ndamba mari waramba ana chakanaka ona chiko chandingaite ona chiko chandingagone Efat Mujuru waibva kunonzi kudevedzo kwarusape uko nana St. Beads ana mai mubaiwa enara tusida anokuziva ikoko ana chakanaka ona musha waparara ona chiko chandingagone nana Gracious Tigere vanokuziva ikoko nana Gift Gimbo Makuni vanokuziva ikoko dzinotipa mazano Tapson Tapiwa Magocha vanokuziva futi ikoko vacheche varoya nemandara akana mukoma munyaradzi sekuru munyaradzi Mujuru right kuna Samuroi kumpa mwana warya shuwa ere gogo banda pamtora shanga hapo aliseko sekuru banda andi ndipo pachimuti ndiriti right ndakaenda kwa Rusape kudevedzo uko ndikanosangana na sekuru Komboni rekaitwa nzo sekuru Komboni vachipinda ka mudariro akadini sekuru mimi munonzani Komboni Mujuru makabara gore ripi 1938 pano padedzo nekudaro imimi ukama hwenyu na Efat wakamira sei Efat baba wake ndo dangwe Mbamedu wakomana 36 baba wa Efat ndiye mkomana mukuru Mbamedu Efat baba wake vainzani Chamunorwa Mujuru kana kuti James amai vekubara Efat vainzani Cecilia mwana kwa Gabriel Muswere vaibva kupi pano pa Teresa apo muno mudevedzo muno yeah ivo vana Efat vakabarwa vari vangani mumurima vakabarwa vari vairi vakomana vese Efat akabarwa nemukoma wake hanzi Tarisai ndiye ngari mukuru ndobva azoberekwa Efat kurova kuti vanga vari vaviri chete mudumbu yake vakomana vaibezi ndobva mukoma aenda Joburg saka uyu ari Joburg achiriko ari Joburg aiwa mukoma wedu yeChamunorwa akabva aenda Joburg achisiya vana kuno Efat mai wa Efat waine pamiri pa Efat vachibva aenda Joburg haana kuzodzoka wakazodzoka ndobva wasvikorambana kwakarambarina nechi munongozvo wakauyawo neimwe benzi nemukadzi awanawo zvimwe ndokubva auyawo nemukadzi ndobva nemukadzi uyo mukadzi ndobva warambana nemukadzi wekuno ndokuda iroro masutu ekuningirike Joburg ndopakabva pera muchato sakura kuti vakangobarwa vari vaviri chete vari vairi chete saka mukoma wa Efat aripi akafawo ndiye akafa ainzi Tarisai akashakira kupi pamusha ipapa peda aiwa panonzisika chaizvo so Efat wakabarirwa kupi akakurira kupi pamusha ipapa pamusha pedu pababa vedu pamushatira pamujuru ipapo
kuno kudevedza. Kuno kudevedza. Chikoro chake wakafunda kupi? Akafunda kuno pa Mfururi hapo. Ndipo akaita primary. Pa Sandibidzi Sandibidzi hapa. Akaita pa Sandibidzi. Pa Sandibidzi. Apedza pa Sandibidzi akaita sei? Ndobva azoenda kuHarare. Ndokunogara namai wake. Handizi kuti akazosvika mugrade ana apapa. Akugara namai. Ya. Asi kuno kwakabva ari zera ripi? Akabva akura. Angati kurei? Ainga akura. Zvekutoti zvese nyaya dzekufudza mombe nembudzi zvese akazviita kuno. Aiwa, number 1 akanga akura aiwa. Ainga akura chaizvo. Saka chipo chekuridza mbira tingati zvakatangira papi? Zvakatangira mumba muna sekuru. Nekuti kuenda kurambana wakaita mai wake na baba wake. Haana kugara kumusha kwa maiba. Akagara na mbuya vakabereka baba. Mbira handidzanasi. Kwete. Mbira. Mbira dzakabvira kare. Dzakawamba wamuchatira wachibatwa nemweya unonzi chaminuka. Wakenge uchibuda pasi pamire mwana waRwizi. Pachitungwiza. Saka mweya uyu chaminuka uyu ndokuzokugara makore mai wavo wachura. Wakanzi nemweya nachaminuka, ona iwe uchabereka mwana mukomana kumabvazuva, kana ndakuuya ndakunotora wazukuru wangu wachena wachikubuditsai muninga, ndo pandinozobuda ndazobuda ndiri kumwana wako mukomana, wazororwa ikoko kutaurwa mbuya wedu wachura kwachikotiro. Ndo pakazobuda chaminuka manje pana wedu, pana amuchatera. Akatanga kudziridza papi mbira? Pamusha ipapa. Paitwa midzimu? Nanasi pane banya. Nanasi pane banya. Saka achiri mudiki kudaro ndo paibatiswa mbira? Achiridza. Achiridza mbira. Achirozwa. Achiridza mbira. Zvakadaro ndinawo zvakare panapa vanova ivo hama zvakare ya Efeti. Makadiko baba? Aiwa tiripo makadiko. Tiripo. Imi muri chii kuna Efeti? Ndiripo pamudiki. Ndini mukomana wekupedzisira kuvakomana wese wana baba waEfati. Right. Ivo baba waive nemadzimai mangani? Wengu ine madzimai 3. Madzimai 3? Saka kureva kuti pamadzimai 3 apa kwese kwakune vese vana vanga vari vangani? 22. Efati ndomuzivira kubva achibva munomusha ari muridzi wembira, uye ari muzukuru aidisisiswa Stereki nasekuru wake wainzi wamuchatera. Achidisiswa kudaro ndiye mwana wandakanzwa achipiwa zita rekunzi Muchatera nasekuru wake. So imimi makatangira kumuona papi nhau dzembira? Ndichingokura ndangubva semwana akaberekerwa munomusha, ndaingokura ndichimuona Efati kusvika azobvawo muno achienda kumataundi insoni. Kureva kuti mbira idzi akadzitangira kunoko? Akadzitangira pano pamusha pake panozi paMujuru, achirotswa. Airotswa sei kana yachikuta maonero amaizvitei? Zvinoita zvakafanana kadai zvatiri panapa. Toridza mbira tiri wana kwaMujuru, mhuri yekwaMujuru. Hapana akambondibata nepabharidza mbira, asi ndokwanisa kuti ndakarara ndokwanisa kunzwa rwiyo ruchirira munzeve. Mangwana ndotomuka ndaakuridza. So imimi makambomuona here paakaendawo kuchikoro?
Ndikenisa ndakura. Akaenga akazo ndakurawo zvechikoro inga asingaendi kuchikoro inga atobva muno mumusha mudewedzo. So pawanano yake tingati ndisati ndasvika edu kuwanano ikoko tingati paudiki hwake sekuru paudiki hwake anga ari mukomana akaita sei ndima aigara nayo mumusha muno? Akenga ari mukomana akachenjera. Astereki akachenjera akangwara. Mabasa pamusha aimboita awe? Astereki achigara mbuya wake mai wedu akanga akangwara. Ana kugara kurerwa kumba kwasekuru baba kumusha kwa mai wake akarerwa mumusha nambuya wake baba mai wa baba wake. Akatorwa namai wacho zvikanzi ndangauye kuno ndizomufundisa chikoro. Baba wacho akati alright wakutura kuamba standard 6 kana kuti standard 5 ndobva aendako. Zvino ndobva akazobva namai wacho wachigara kunationary kunationary ndopa akazobva manje akupinda paRiver Brothers basa ndopa akawamba kuridza mbira azotorwa kufamba nenyaya yekuenda kunze kwenyika achisenza paRiver Brothers achitoridza mbira. Aiwa pari kunzwisika ipapo. So nekudaro sekuru akutauni kuya zvanga zvakufamba sei semaziviro amunoita imi? Akutaundi mwana enga akusenza sekutaura kwaita vakurawo aisenza kwaRiver Brothers, asi mwana wekuti maridziro ake embira mwana akapiwa chipo chekunge achizobva munyika muno achibuda mhiri kunana America uku. Saka ndo maziviro andinoita iwayo. Imimi vekwamujuru manzwa kuti mukomana uyu wasumukira wakubuda kumhiri kwemakungwa makazvitambira sei? Zvinhu zvakafadza vanhu zvakafadza, asi munoziva zvazvinoita mukuwanda kwevanhu mwoyo yakasiyana, asi semaonero andinoita ini zvinhu zvakafadza vanhu wese. Chikonzero mwana wekuti enga asina waanotuka, enga asina waanodi, enga ari munhu anoyanana nevanhu, ndo zvinhu zvaaida izvo. Sekuru manzwa imimi kuti muzukuru wenyu ndiye akuridza ari kuimba zvinobuda panhepenyuro zvakunzwikwa nenyika yese pasi rese. Kumhuri kwamujuru zvairevei? Isu topa taifaranapo achienda kuAmerica nekuimwe kunzi ndakutokangana akanditengera bhutsu. Makapfeka bhutsu yemhiri kwemakungwa sekuru? Kuburikidza naiye? Tese nedzimwe hembe bhutsu inenge ganda renzoo. Ya dzimwe hembe dzaakatigira nanhasi asati dzatsemuka. Inenge ganda nenzoo kuti munhu angasingasarure. Ayo mhuri yese kwamujuru hapana asina kupfeka. Ayo mavanzwa kapo vana Sorojena vandakasangana nawo ikoko kudevedzo kwaRusapiko vachitipa nhoroondo yaiika efati mujuru muchakabvu watiri kurangarira pazuva ranhasi. Right, ndakazobatana zvakareka nemunin'ina wacho munin'ina wake anonzi Freddy, uyozve anova ndiye chiropa akashaya vanga vari vese vachienda mhiri kwemakungwa. Ngativanzwika sekuru Freddy vachipinda mudariro. Ndinosimba kana makasimba wenyu, ndinonzi Frederick Mujuru. Nhoroondo yandinonatsoziva neyamukoma Efati ndiye kunge ndato munhu ndakura ndakukwanisa kuridza mbira ndichifamba nawo
ndopandinokwanisa kunatsokutsangudza. Right, ipapo imimi makasangana sei, makatangira papi kubatana nawo? Inini sezvo ndati ndakakurirawo kumusha vasekuru. Ndakura in fact ndichiri kukura ndiri kumusha vasekuru ikoko. Kumusha kwedu isusu tinoita tsika yemabira. Saka mazuva emabira akukwana ndaienda kumusha nokuti mabira anoitwa mumaweekend. Saka ndaienda kumusha. Muchibva kupi? Ndichibva kwana sekuru. Kupi koko? Kunonzi kwaMudewairi. Kuri ku St. Teresa. Pedyo nepedyo. Ingangoite 20 kilometers kubva kumusha kwangu kwana baba wangu nekumusha kwandakakurira kwana sekuru. Saka ndaitofamba pamaweekends ndichienda kumubira. Munozva zvinoita muchiwanhu kana kuti ndewoti munhu wese unoshuwira kunge uchigara newerudzi rwekwako. Saka inini ndakura ndave nemudzimai ndakatosuma vana sekuru kuti ndakuenda kumusha kwangu. Vana sekuru vakati aiwa zvakanaka muzukuru endako. Kunyange zvakupike paine madambudziko ainge akaitika. Asi ndakangoti inini matambudziko iwayo kana paine zvinodikana ndinogadzirisa ndiri kumusha kwangu. Anga ari matambudziko ya ekuti baba vakange vasina kunatsokubvisa pfuma. Alright. Saka munozva kana vanhu vasiyana pfuma zisina kubviswa. Vana sekuru newe kwangu vanenge vachidhonzerana. Asi inini semwana ndinenge ndichida kunge ndichigara kumusha kwangu. Kana dai paine dambudziko rinenge riri papo, pfungwa yangu yakagara ichingoti kana dai paine dambudziko riri papo ndingatozogadzirisa ndega ndakumusha kwangu. Nekuti ukoko zvatokona. Hapana zvazvinondibatsira. Kumusha kwangu ndokwandinokwanisa kuwana makomborero nekuti isusu tinodaira kuti vadzimu vanotitungamirira mukurarama. Ndio nhau muchiona ndaa ndichiti tinoita zvemabira tichibatana nevadzimu wachitipanga mazano emararamiro etsika dzedu dzechivanhu. So nokudaro zvadaro maenda kwenyu kuya ongo ndoko makasunobatana zvino ndauenda kwangu kumusha. Munozwa kudhara kuyako painge pasina zviya zvekuti uchida kunotsvaga basa wakura. Ndakangokwira bhazi pandauya vanandosvika kugara nana sekuru wakanga wakandicherera. Mukugara nana sekuru ndakazobatana namukoma Effort 1974. Inini sezvo ndikaenda munhu ekenge akukwanisa kuredza mbira. Mukoma Effort wakafara chaizvo wachiona ndichikwanisa kunge ndichiredza mbira. Zvekuti iwo munhu ekenge ato zvaningati muchirungu wato established muno wachifamba nemhuri dzekwana Rwizi, wachifamba nevamwe vanhu vakawanda wana mhuri kwamutwira wese iwawo imhuri dzevanhu vakanga vachiita zvekuridza mbira. Saka vaidaidzwa kundoridza kumabira muno muHarare kana kumamisha kuna Murehwa kuna Mhondoro kupi nekupi. Naizvozvo pandakabatana nawo inini ndaa muno mukoma nekufarira kuridza kwandaiita wakatonditsvagira gwari wari kuridza. Ndokubva ndakakubatana nawo tichisoridza kwavanenge wakadaidzwa ivo. Ndikati ndo matangiro ekubatana kwandakaita namukoma Effort. So chikwata chekutanga kuti mimi muchitanga kushanda namukoma Effort mujuri mapinda imimi chainzi chi? Tichiridza mumabira tange tisina chikwata. Asi mamuri ani nani muchitaura kuti ndingaita chakati ndingaita chakati. Kana mukoma Effort wadaidzwa kundoridza mbira kazhinji kacho taienda tine inini nayo mukoma Effort nemhuri yewakomana wekwaRwizi varipoenzwa naCosmas Magaya nevamwe vakawanda. Asi yai zvange zvingori zvekungodoridza mumabira chete chete. Mashure maizvozvo mukoma Effort wakazofoma group ravo renhengekiri remagitare. Asi vairidza magitare pamwe chete nembira. Nyangwe zvavo wekenge wambo rekoda kare wachine mhuri yekumusha yainzi mhuri yaChaminuka. Asi ivo pachezvavo wakazofoma group ravo remagitare wachibatanidza nembira. Vakambotsikisa nemhuri yekwaChaminuka. Tanga. Zvoti kana nzvimbo dzachona harichatombodzidzidza dzekare kuma 1960 something. Wanga wakutoridza mbira kare? Mukoma Effort ndichitsanangudza zvamukoma chinonzi chipo
achibvunzwi pamunhu. Munhu anotanga kutoridza mbira yakadari mudiki asi unobva wangoona kuti uyo munhu uyu akafanana kani munhu anotamba bhora. Anotoona kuti kana makaviro anoita bhora munhu ane zviri maari asi zvikudzidziswa izvi. Aiwa kana anogona kungodzidziswa kunzi apa unoita so asi masimudziro anozozviita ega nechipo chake chechechi ndezvepamberi. Noti mukoma Efati waiti vakatanga kukuredzera mbira dzega dzisina kana kuimba kana kuita sei wainatsonzwa kuti mbira apa iri kudauka. Zvinofadza zvakanyanya. Ndo pandakaonawo yandakati experience yakakura semunhuwo akanga achifarirawo zvekuridza mbirawo pandaifamba nawo pacho ipapo iwo nekuridza kwandaiita nawo kubatana kwandakaita nawo ndakadzidza zvakawanda zvakaita kuti ndizokwanisa kunge ndiri munhu ndinozokwanisawo kukanda kuzvimirira ndega. Ndoka Sekuru Efati Mujuru kamba kainzi kwa dangu rangu. Inini ndakangotsikisa ndikakuti magroup awo ese awakaita wakaridza wangwene group rawanzi Spirit of the People. Ndinoyoka futi kuti mungaziwe kuti wakazoridzana na Sekuru Gora nemwe mukomana Steve Maratu nechikwata chakati wandei. Inini ndakazotsikisa nawo pa album imwe chete yainzi Muti Mukuru. Zvekuti inini ndinakatokomboza rumbo rwacho irworwo rwainzi Muti Mukuru. Ndinakatorukomboza irworwo. Runoimba ruchiti chimukoma. Ndiri muti mukuru kana mukatenda. Ndiri muti mukuru munowana zvipo kana mukatenda ndinokupa zvipo. Ndiri muti mukuru saka tenda ndinokupa zvipo. Ndiri muti mukuru saka aishaura apa ndi Sekuru Gora. Inini na mukoma Efati na nevamwe wakuru wainzi Thomas anizve aibva kuwedza uku tairiza tiri 3. Saka inini ndindakakomboza parumbo rwacho pambira pacho asi mukoma wando wakakomboza rumbo mashoko wangu. Imimi makagadzira instrument. Ndakaumba rumbo rwacho pambira. Ndo chete pandakaridza nawo ipapo pa album imwe chete iyoyo. Nedzimwe dzimbo dzakatowanda ndiwo dzakange dziri ipapo. Sekuru Gora makasangana nawo sei? Kufamba kwaita mukoma Efati wasangana na Sekuru Gora. Inini ndaiti kana mukoma Efati paine kwawanenge wari kuenda munoziva kasa mukoma unenge uchiteera kuna mukoma. Ndo pandakazo introducewa na mukoma kuna Sekuru Gora. Sekuru Gora semunhu akanga achiridza wachigadzira mbira zvakare. Ndabatana na mukoma Efati nayo Sekuru Gora ndakuziwana nawo. Mazwe mashuromo ini ndakatanga kuita zvokugadzira mbira. Zvekuti ndatanga kugadzira mbira pa Sekuru Gora pawakaona mbira yangu yekutanga kugadzira wakatofara wakati kwenga une ruoko rwakanaka chaizvo rwekugadzira mbira. Saka ukanzwa mazwi akakosha zvakadaro ekukurudzirwa newe unoita manyawi unoita manyukunyuku ekuti aiwa ndiri kugona ndiri mugwara saka ndogona kuramba ndichienderera mberi nebasa. So makapfurira mberi muchigadzira mbira. Ndo basa rangu kana nanhasi uno iro. Muchidziridza futi. Ndinoridza. So makafamba nawo kusvika papi? Na mukoma Efati ndikangoti ndipo
pandakangoridza nawo, asi kana dziri nyaya dzekuenda kundoridza kumabira tichienda kundoridza, tichienda kupi tichindoridza. Ininiwo basa ndikakuti rungano rwangu inini ndaisenza pane club. Saka ipapo ndo pandaigadzirira mbira, ndichienda kubasa ndichigadzira mbira, ndichienda kubasa ndichigadzira mbira. Ndokuzoona kuti mbira dziedzi basa racho rakuwandisa. Mbira dzangu dzaita mukurumbira zvakanyanya. Kubvira muno muzvikoro, ma students aibva ku overseas, waiuya nayo mukoma ifati, wachisiko waintroduce mbira dzangu dziedzi, wachidzifarira. Saka dzakabva dzaramba dzichiita mukurumbira. Zvokuti basa rekuti ndichisenza ndakatoona sasakwanisiki. Ndokubva ndangoita kutanga kuti regedza ndingotanga kuita basa rekugadzira mbira, ndichidzidzisa vanoda kuridza mbira. Ndakazosiya basa 1992. Mukoma ifati wachiitawo zvavo zvavaiita, ini ndichigadzirawo mbira dzangu. Saka muri kuona kuti tikaita kuti mukoma ifati wachiita zvavo zvavanoita, wachiitika na vaine mastudents anenge achida mbira, wachirefeya kwandiri, tichingoramba tichishanda tichidaro, tichishanda tichidaro, tichishanda tichidaro. Sekuru Fred ndo akakomboza. Unotipa ipo. Vakakomboza ka instrument apa. Mudzimu mukuru pa National FM. Anonditedzera mashure mangu akanga anoridza futingira. Saka mazuva chiwayo akanga ine mumwe student ainingirika kana akanga akasangana nemwe mudzimai ainzi Tarona Mushore, wakawamba group ainzi Tarona and the Mujuru Boys. Saka semwe ndobva ane mukoma wake achirewa inini, ndobva ndandobatanidzwa mugroup riya ratarona, ndobva takuridza tese. Saka natarona nemujuru Boys
takazoenda kunana tairidza muno tichikazoenda kuSouth Africa muna 1993 kuma 96 97 uku tikaenda kuGermany kunana Holland tichiita tour. Saka ndokuzobvawo kuna Tariona ndaku basa rangu rimbira ranyanyisa kuwandisa ndisasawanika nemukana wekuenda kunoita marehearsals. Tikati aiwa kumana imi kana pane zvamunoita ita henyerekedza ndidini ndienderere mberi nepari kuda mwoyo wangu chaipo chaipo. Saka kwa Mujuru hamuna kuzombodzokera? Handina kuzombodzokera kufutiba, ndakutozvimiririrawo ndakadaro. Mavanzwa kapoka asekuru Fred Mujuru muningina ngoma wasekuru Efati Mujuru. Hapana umwe zvakare muningina wavo anonzi Munya naMunyaradzi Mujuru. Ndakaita hurukuro naye zvakare ka anowanika paGaza apo paGazaland muHighfields umu makanika mukuru wedzimotokari Munyaradzi Mujuru. Asi mpira zvakare anokwapaidza anorova zvakare deze. Ari pandakasakana naye ndakati ko sekuru ziyese zvikanzi aiwa muzukuru hapane zviri kuuya. Saka sekuru Mujuru ndakamirira deze mukati mhanye nemasimbi paGaza apo ka modzokera zvakare ka ndokuzai muri munhu wechiwanhu imimi. Ini ndoitwa Munyaradzi Mujuru. Ndakaberekerwa kwaRusape kuDevedzo mubhuku raSabhuku Mujuru. Gore ndakaberekwa 1972. Efati Mujuru kwandiri ini mukoma ndiye akatanga kusimudzira nhoroondo yedu yezvemisambo yechiwanhu tisanganisa mbira kunyanya mbira zvemagitari zvakazove zvichizotedzera nekufamba kwenguva nekuchinja kwemimhanzi. Efati akazokura achirekwa nasekuru nambuya pamusha vekubereka baba ongo. Koma vakakurira kumusha kwaRusape kuDevedzo munozova nekukura vakazopindawo muno muguta reHarare. Chikoro chekutanga vakatanga kufunda ku chikoro chavo chekutanga vakadzidza kwainzi kuSt Teresa iri kupi kuSt Bede's kuSt Teresa kwaRusape. Ndokuendawo pachikoro chainzi Maungwe kwaRusape zvakare. Maungwe ndo pavakatangira primary. Vanotiwo mukukura mavo zvinhu zvakanga zvichingonetsawo apo neapo vakazomboendawo kundogara kuTeresa. kuSt Teresa ndo kune imwe nzvimbo iri paidyo nekwanobva mai wavo kunonzi kwaMuswere. Saka ndikati ndo nzvimbo dzavakadzidza idzodzo St Bede's kuSt Bede's neSt Teresa neMaungwe. So tingati vakawana mukana wekuenda kusekondari? Ongo kusekondari vakaenda, asi nguva yavakaenda ndo nguva yange yakuitwa zvematongerwo enyika. Saka havana kuzonyanyoenderera mberi nechikoro nokuti zvanga zvakunetsa. Hondo yakanga yatanga ndo kumatiko yanga ichitsva ikoko. Chokwadi. So vakazoita sei? Mukoma vakazowanawo basa vari munomu. Kureva kuti udiki hwavo hwese vanga vari kumusha? Ongo ndizvo chaizvo, udiki hwavo hwese vanga vari kumusha. Saka panhau dzembira apa dzekuridzaridza zvemimhanzi izvozvi vakazvitangira vachiri udiki here kana vakazozvitanga vakura? Izvo ndozvedzinza. Zvino zvavakatongotanga vari vadiki. Tingati here mumhuri kana mudzinza iko ane aimboridza? Mumhuri medu mese tinoridza mbira. Chipo chedzinza hachina chekuti chinonzi ndechangu. Ndekuti kana tichitarisa nhoroondo yedu sekuru vedu isusu vanonzi vaMuchatera
ndo vakazogumisira vachibudiwa nemweya unonzi Chaminuka padamba tsoko uchibva pachitungwisa pana pasi pamire wakagumisira kuuya padamba tsoko kumaungwe kana mukadasa nhasi uno nhoroondo yacho unonzi kudamba tsoko kumaungwe kumatare ndo rakave svikiro rekugumisira kubuda kwemweya unonzi Chaminuka uchibva kwaRwizi kureva kuti paitambwa matare ese apaitoridzwa mbira ichokwadi endeni vachikura vakomana ava ndo vamwe vacho ndo vaitonzi vacho vana machekademi aiwa zvinofadza chose. So vakazobva sei kumusha vakazobvawo ikokoko vachitsvaga mabasa ndokusanganawo nana mukoma wamunonzwa nembiri wakaita sana Cosmas Magaya okumondora ndokutanga kurekodha music yavo yembira. Handichanyatsozva zvangu gore asi ndo vanhu vakatanga kuburitsa wana Nziyo nana Sekuru Gora kumashure uko vakaburitsa album yavo yekutanga yainziyo kuenda mbire yakaita mukurumbira. Tichizobva ipapo vaburitsa album iyo yakaita kuenda mbire vakanga vanana Sekuru Gora nana Charles Mutwira vakanga vari vamwe vanhu vaiwanika ipapo dzanga dzichiri mbiri dzoga ipapo panguva iyoyo tingati ndo pazvakatanga. So imi mati vakauya kuno kunobva vatsvaga basa rakatanga kutsvaga muno muHarare ranga riri kuma vakazotanga kusenza basa reusalesman tofunga ndo zvandichiri kunyatsoyoka vakaita salesman vari kuOlivin kuOlivin vachimozakare kwaione wataita salesman pakuti paiburitswa zvinhu wotengesera vari panze pemashops vachiadvertisa ndo rimwe basa randinoziva rawakamboita iroro. Kamanzwa kakatarwa nakasekuru Mujuru Munyaradzi manzwa pasekuru Frederick Mujuru vataura kuti kanzizo vaishanda nevanhu vakaita sana umwadomwa Sidney Maratu, Sekuru Sidney Maratu variko kumebhorini uko muno mutorobharara ndakavashanyira Sekuru Sito nai Sekuru mbotiudzai vanorova zvakareka deze vakunyire negitari Sekuru Sidney Maratu regaiti vanzwe Sekuru Sidney Maratu vachipinda kamudariro. Zita rangu ndinoitwa Sidney Maratu. Ini ndakaberekwa 1959 ndakaberekerwa kuGomo chaiko ichanzi Gomo ndobva ndazo muno muHarare ndichibva ndakurira muNational kuMbare. Effort Mujuru ndakazivana naye ndichiri kuprimary ndofunga ndaita kuma grade 3 kana kuti grade 4. Zvembira izvi vana sevana taingotariswa kuti chingoti mbira tisina zvedu chinginazo asi taikwanisa kuriziva kadhongo mombe mbudzi nditinoona nhema musasa twetwe. Effort Mujuru aiuya kumba kwedu achiona amai vangu inini saka amai aiti tete kuna amai vedu but zvasiri kuti vanga vane ukama vakasangana pamutupo nekuridza kwaimboitawo mbira mai vangu aifarira mbira kuMbare kwanga kuna amai vacho
saka mai vacho vaigarawo mune imwe rodhiwo yainzi Runyararo but tanga tiri padhuze nepadhuze. Imi maigara munani? Taigara muna Daniel Street. Ivo vachigara muna Ngiri. Amai vacho vaigara muna Runyararo. Plus anasekuru vachona vaigara munishinari imomo futi. Nechekumadhaka kurodhi ndoenda kutokangana. Kuti yainzi rodhi yachanjeza kuti ndeipi. Asi vaigara ikoko. Saka aingoti akaenda kwaamai vacho, kwanasekuru vacho, kwa amai. Ndo kusangana kwatakaita ikoko naMujuru. Tazobva ipapo. Kuya kwaita zvake akanga ane kakurirana futi nevakoma vangu manje. Pamba pedu isupo ndepe music, pairidzwa music. Magitare, mbira. Saka ndingangoti zvakawanda zvaingoitwa pamba pedu. Mukoma wanyanzi ani? Mukoma wangu ainzi Fred Maratu. Ndakambonzwa program yamakamboita yeHurungwe Sounds. Kukaroi. Mukoma wangu ndiyanga muridzi webhendi iro. Ainzi Africa Band, kana kuti Band Africa. Vakatorwa naRufaro ire, ainzi Rufaro ire. Anga neclub yake yanga iri kuHurungwe uko. But mukoma wangu inini aisenzera National Breweries, ichanzi Castle Breweries. Ndo vaifamba vachiadvertisa mabeers kumaruzevha, even munomu. Vaitombodaro futi vachiridza munzvimbo dzakasiyana-siyana vachiadvertisa. Ndingangoti sezvinoita veningirika munovati vechiko vedemonstration wati vanoadvertisa maningiri vachiita zvamaroad shows. Saka vanga nechimota chavo chaibuda stage saka zvokuti vaigona kukwanisa kudzimwe nzvimbo varidza vari mumotikari imomo chingobudisa stage kudai vototanga kutoridza maroad show ichanzi ningiriri iri Castle, yainzi Castle Lager, Castle Breweries, ndoko vaishanda iko. Saka Mujuru akaedza kuda kufundira gitari. Asakaramba. Akambotraya zvikaramba. Nekuda kuti anga neshungu. Anga neshungu. Apa asvika pane munda. Asvika pane munda wemamusicians. Kudai zvakaramba ndobva ngosiyanawo nazvo. Tazosangana wese ndakatombedza kumufundisa gitari racho. Akatadza akangoti ndakasekurizva muzvikwanise siyanei nazvo izvi. Asi chake anga iri mbira. Murume airowa zvake. Mujuru aishanda kuOlivin. Ndoko aishanda vanga vari merchandising vaya. Vaipfeka mauniform egreen. Anga akanyorwa kunzi Olivin panapa. Ndo mauniform avaipfeka. Saka vaimboita zviye zvekutengesa zviye zvekuti vanenge vachiadvertisa maproducts eningirine eOlivin. But vachiridza vari pai. Vaiburisa table votora zvinhu zvemushopu imomo voisa panze vobatsira kutengesera veningirika veshopu manje. Kana mari yachona yaita vaingoipa vanhu veshopu iyoyo. Ndo zvaaita izvo. Saka aingoenda nzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi kwaakanyanya kushandira maningi kuGlenora. Painzi paShamo, paSpaceman paipai. Ndo painyanya kushandira. Ende zvainakidza manje ndezvekuti Mujuru aiti kana afunga zvada kuita kana mutaundi aingoti asara panapa uchitengesa. Saka ndaigonozoita the whole day pamwe ndichitengesa zvinhu zvake zvekuOlivin papa. Iye apinda mutaundi ozodzaka zvake time. Kuchikoro imimi? Kuchikoro? Ndaenda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro. Pamodzoka kuchikoro? Patinozoka fana maweekends kunyanya ufanira zokuita maweekends aya. Ndo pandainyanya kuita izvozvo. Right. Ashanda kuOlivin zvamoziva? Zvandinotoziva. Taitomboenda kuOlivin kwachitu achimbotidedza kubasa kwachona. Akatobatsira munin'ina wangu kuona basa paOlivin. Munin'ina wangu akatoshanda paOlivin ipapo. Ainzani? Ainzi Edgar Maratu futi. Ari kupedika? Ari kuMbare ndiye akasara kuNational. Ari kwezvo? Ari kwezvo. Ndiye munhu watakatangana naye gurupu manje inini Effort nemuzukuru wacho mwainzi Lamek Tswatswa. Right. Imi mubva mazoenda paSt Peters paya? Nda paSt Peters ipapo ndo paakatotanga kutouya ipapo. Auya kuzoticha mbira. Ndo patadhumana. Tadhumana manje bvafara zvokufara zvezve. But anga asiziva kuti ndakunyatsoridza mbira. Paakangondiona zvokanzi aitoya tiite tibatane. Both aita zvemaclubs zvemaclubs aifomwa pachikoro aya. Ese zvakaita debate, drama chichi zvakangodaro. Saka scripture ini ndandiri kudrama. Saka paakauya manje vadai vangondikwanisa kundidhonza. Ndakukuningirika naye.
saka tiri pakati pamachaitika manje pamastudents anenge achida kuyozofundira mbira iyi ndakubatsira kuticha ndakubatsira kuticha iyi ndakuita kuti munhu ari kufundira bva ndichiita se tichitotorawo mamastudents ndichimubatsira kuticha iyi. Saka iye panguva panga kuticha paSt Peters papo aiuya yanga iri part time here uko achienda kubasa kwake kaunti anga yato full time? Aiwa yanga iri part time, aenda kubasa kuOlivine manje. Yanga iri part time chete. Ndobva mazoita seva? Tabva ipapo manje ndobva tati gede ndopakati ndokutoda kuti tiite tirize tiri pamwe chete. Ndobva tatanga kuridza tiri pamwe chete chidai. Ene ndiye munhu akatanga kuti nditange kuridza mubira, bo ndairamba kuridza mabira chiti urara usiku hwese nchiridza mbira handidi. Papo yaigara kupi? Western Triangle Byfield ya padhuze nechikoro chaichanzi Kwaedza cheche ndo paigara ipapo. Ndo andamboramba kuti bira rangu rekutanga ndakaridza kuGlenora kuSpaceman. Yanga risawira wababa mudiki wachona, baba vamunyaradzi manje. Baba vamunyaradzi shamwari yavo ndovatiti imbouya tiitese tibatsirane. Ndokutanga kuridza kubira kwandakaita kuti 1 bira iro kandinakidza zvisingatombeta isingaiti. Muzimu wacho waida unzobuda wakabva wabuda ipapo uchinzi wanga wanisa. Wanga uri muzimu uyu? Muzimu uyu wanga uri ameno iyo dzinza rawo asi wakabuda? Wakabuda iwo ukabva watotaura. Ndobva watoti vanhu andichada kusiyana nawo, ndoda kuti kana pandinoita zvese zvandinoita dedze varume vauyo chiridza mbira. Vaona anchiri kambana ngandiri kangwa ndakadii vataridza. Then from there changa chatoi chikwata here? Chikwata chacho changa chingo chikwata chekungounganidzangoti zvekungounganidzana. Saka ndiani nani anga aripo? Anga aripo inini. Mairidza chi? Ndairidza mbira naifat achiridza mbira. Munin'ina wangu aingobatsira pahosho but hosho tangati iye diga marato ndiyanga ari munin'ina wangu tibatsira kungotiridziridze hosho. Kozeta ndianiko mumwe anga aripo chazoti mumwe anga aripo but panga pane vanhu vakawanda vaikwanisa kuridza hosho. Saka zvinhu zvai zvakabva kusvika nokuimba. Pakuimba ndopanga pane problem, hapana aigona kuimba tikangonyepedzerawo tichingodaro. Tangobatana takadaro. Saka tatangoita zvinhu zvakawanda takadaro kusvikirawo inini ifati nemunin'ina wangu. Then muzukuru wacho anzi Lameki Tswatswa mazuva iwayo akanga asiya basa, asisashanda vanenge aishandawo zvake, asiya basa. Ndopa akati joinawo manje ubva taita 4 tichiridza takadaro. Munin'ina wangu akazongoregerawo papaya, akazovanyanya kupinda kumagitare manje uridzawo majezi nemablues macopyrights aya. Ndobva patanga kusara tiri 3 takaridza nzvimbo dzakawanda kumaruzevha kukupi. Maienda? Taenda. Maishedzwa muchaiwa muchikokwa? Iyo nguva yehondo yacho chaiyo. Akanga ari makore apa? Kuma 74, 5, 6 iko. Takafamba takatendereka chidedzwa kakawanda tichienda chinoridza chidedzwa. Apa ndo hondo payaipisa. Yaipisa. Saka hamuna bvira masangana nematambudziko enyu pakufamba kwenyu? Chaingoitika ndechekuti taiti tikanoridza mberi kwatinenge tangoridza midzimu yacho yaikoko yabva yangoti musatye zvinhu. Pamwe tongopiwa botere unzi musatye zvinhu munosvika. Ndozveshiva taipfuura tasingamiswe. Tinoziziva sisi kuti kazhinji kacho midzimu zvinenge zvichiitwa pungwe usiku hwese. Saka imimi mamusingasangani nematambudziko ipapo here kuti vakomana nokusvikirai usiku iwo? Isu hatinomboita dambudziko iro. Kana vaiuya vaigona kuuya vaiuya zvavo but taigona kutadza kana kuzviziva kuti varipo. Isi tinenge tangofambira zvekunoridza mbira. Kureva kuti vadzimu vega vanenge vavhurira nzira, hata asingatomboita kana maproblems kani. Takafamba nzvimbo dzakawanda. Then kozoitawo muno nevamwe vanhu taidedzwa kumanhingirire, taidedzwa saida kana kuti kumaembassies edzimwe nyika, kumichato yevamwe vanhu. Kana kufanika varungu ndo vainyanya kuti dedza still kana zviri zvemapati-pati izvi tichienda umaitomboredza kune varungu? Zvakatonyanya
taitodedzwa chitenda kunoridza ikoko kumaembaso taidedzwa ikoko futi dzimguva chinoridza ikoko saka tawanzoridza tiri 3 inini ifati naningiriri nalameki tswatswa akashaya manje aigara mufokoso kanyani paugowana maigowana zvakaenzanana naye aiwa tasina problem kana tasina problem right ndo patakabva tazotanga manje kuita marecordings ifati haana kutanga nealbum takatanga nemasingles because kudhara kwacho nanga vasingabvumidzi kurekodha album vanzi aiwa rekodha masingles masongs akudhara mozi aingorova kana 2.5 minutes kana 2 to 3 minutes zvatopera zvinobva zvatopera ndo mashandiro ataita. Saka pamakatanga kutsikisa imimi ipapo makatanga angava makore apa? Achasa kunenge kunana 76 ikoko 75 76 ende angari dzanga dziri mbira chete pasina magitari. Mbira chete tasingasanganise nemagitari. Saka chikwata chenyu chachasimba kapa chachakunzichi tichatanga zvangonzi taishandisa iro rekuti muri kwamjuru ndo zita ratakadedza paningiriko zvekuti I think marekodzi achariko kuningiriko akanzi muri kwamjuru atakarekodha manje izvozvo inini Sekuru Gora Efati naLameki. Lameki uenda upi? Lameki Swatswa. Right. Sekuru Gora wakapinda papa. Right. Na Sekuru Gora mazuva iwaya ndo pavakwa Glenora. Mazuva pakavakwa Glenora pai. Saka inino ndakaenda kugara Glenora ikoko manje nemukomo wangu andikutaura wekasobhurwarizo tata kugara Glenora mabva kumbari tabva kumbari takuitira chikoro ndo pambari padhuze neSt kubatana saka zvazviri izi Glenview yanga sati yako neana budu yanga riri prazi yemombe dzaitombosvika kuGlenora kuyako ranga riri prazi ranga riri vanhu vanenge aiti ndira Bakasta voti riri Bakasta ndokutaura kwavaita mombe dzaitombosvika kuGlenora kwekweyo sito dzimwe dzakatozombobiwawo nevanhu vaibombe ikoko. zirika ndoka Sekuru Sidini atingunodonongodza ipapa right Munyaradzi Pambare Oma panguva iyoyo vaigara kumbare vaigara nevamwe vana sekuru wekwamutwira iyo vachizowanawo imba vachizogara na baba baba vangu inini muno muguta kuno kwaIfiriti vakatanga kuloja mukaenda muwestern ndokuzororawo mukadzi wavo kutanga mai wana James mwana wavo mukuru musikana ari Cecilia. Mungazi wezita ravo vainzani? Vainzi Catherine Kamutando. Chakazoitika ndechekuti vakazowana tour mukoma yekundogara kuAmerica. Vakagara kuAmerica chipo che4 years. Zvakatanga sei nokuti makarekati katazizwa zvainetsa ende ni vana Efati Mujuru ndo vamwe vanhu vekutanga chaiwo kubuda muno muZimbabwe vachinosumudza mureza weZimbabwe vari kunze ikoko. Pazvakanyatsotangira ndechekuti vakatanga kuita mukurumbira mukoma vaita maalbum yavo yandambotaura zvekuti kuenda mbiri. Chikwata chainzi chi? Chikwata chainzi The Spirit of the People. The Spirit of the People. Maiti vana Sekuru Gora vakanga varipo vandiri kutaurira ava tinoti vazukuru kwana Mutwira vana Charles Mutwira tingoti now they are late vakanga vari part of the band. Tochizoti tine mumwe musikana mumwe mukadzi wanzi Tete kana mukateerera ndiye anenge achiita percussion pana kuenda mbire sitaka handichazive
aibvo futi kwedu kwaarisapi ikoko assistant ndoranda kukanganwa. Mushure mekunge kuenda mbira yaita mukurumbira vakazowana sponsorship yekuti ivo vandoridza kunze kwenyika. Yakauya sei? Ipapo handinyatsotakaazongoona kuti mukoma vakutonzi vakuenda kunze kwenyika. Tipanguva iyo tanga tichitorowo kuchikoro. Ndizvozvo. Ndobva vaenda kunze kwenyika weyo vakanogara contract vakandogara kuamerica 4 years. Vachigara iyo vakati vaigara kunzvimbo dzavakatitaurira dzataizozivawo nekunzwa. Vakagarawo kuUniversity of Washington, vakagara kuNew York, vakagara kunzvimbo dzimwe dzavakasvika kuCanada nekuSeattle, kuArgentina vanhu vaitiwo vakambosvika, vakandosvikawo futi kunana Brazil kwaiitwa nzvimbo dzaiitwa zvaitwa kwaiwanika vanhu vatema manigro kwaitwa zveslave trade, nzvimbo idzo vakakusvika, asi ivo vainyanya kugara muWashington muamerica nekuCalifornia. So kureva kuti vakaenda here nemhuri kana kuti mhuri yakasara? Mhuri yakasara. Right, vagara kuye 4 years of vaita sei? Vakazodzoka. Vadzoka mukoma vakasikotangawo zvemumhanzi. Nezvemumhanzi. Ndikati ndo munhu wekutanga akatanga kuuya muno muZimbabwe aine ma-instruments akanga ari electrical. Kare vanhu vairidza magitari akanga aine tingati ma-cordless microphone. Ndiye munhu akatanga kuuya nawo. Vanhu vairidza mazigitara asina ma-amplifier. Ndicheuka pavakauya inino ndokunga ndakanda kuma grade 7 uko. Ndiri kuona mukoma John Chibadura. Wana Dembo. Wana Biggie Tembo. Vachiuya kuzohaya ma-instrument. Mukoma vaku kumba ku Glenfield area 8. Vakauya nema-instrument eku akanga ane mukurumbira. Even kana vana mukoma Thomas Mapfuma ma-instrument aya vakanga vasina. Ranga riri gore ripi ravakaenda ravakatanga kubuda? Should be 81. Between it should be 88 to 81. So kuda kuti kuma 85 koko ndo pavakazodzoka. Ndo pavakadzoka. Saka kuenda kwavakaita kamwe chete koko havana kubvira vambodzoka. Vakanoita makore ese avari ikoko. Ongo. Vachingotenderera ikoko. Saka mhuri kuno kuyanga ichingoriwo yega. Ongo. Taiona maiguru kumusha. Maiguru anga ari kumusha. Ongo. Right. So timu raiuya richihaya ma-instruments. Ongo. Asiwo kuenda kwavakaita ko vairidza magitari kana dzichingorimbira basi. Tanga dzichingorimbira. Kana mukoma vakatofa vasingaridze gitari. Gitari havaigona kuridza gitari. Chavaigona kuridza imbira. So kuwana kwavakaita ma-instruments iyayo ndo here pazvakazoinfluenza kuti vakwanise kutanga kusanganisa mbira nemagitari? Ichokwadi. Right. Sekuru Maratu pakurekodingi yekutanga zvakafamba sei? Zvakaitika ndezvekuti Sekuru Gora vanga vakarekodha song Chipembere naShanje. Vainani? Vanga vana ainzi Cosmas aniko murekwa zviti Makonese. Cosmas Makonese. Cosmas Makonese anofanira anenge akashaya futi. Saka pavakarekodha rekodi yadezwa ichinzi futi murekwani Makonese. Asi iye mukosta wachona asiri akaita song iyo yakaitwa futi nasekuru Gora masongs iwayo aitongoridza mbira akafundiswa mbira nasekuru Gora. Kureva kuti Sekuru Gora yanga iri shasha? Yanga iri shasha, but munhu akashandiswa nevanhu. Handidi kanyeba, munhu akashandiswa zvimwe zvisingaiti nevanhu. Saka varekodha song takainzwa paredhiyo. Tanzwa dzimbo dziri parekodhi.
vatada kuedza kuzitedzera manje nembira dzatanga tinadzo isusu kudai sotono iri kuramba kudai sorukati ini chuni kaikaikai pane pamwe vanhu vari kubhenda hatisi kunazozvinzwisisa kunozi seiri kuramba mbira ndidzo seiri kuramba tikati aiwa mukuru anogara kupi takutanga kumutsvaga manje gora uya manje takatanga kumutsvaga apa akambenga achiridza ari kwachiota painzi yanzi pakane mavara kwachiota uko airidzira paka pana mwe sekuru mumwe mudzimu wangu ari kwanikwa kane mavara ikoko saka ndaipota achimboridza mbira ikoko tabva tazonzwanza hachisikwe ikoko tatatsvaga zvakanzi no munhu ari kumfa kwose anga kugara kumfa kwose manje pane vamwe futi sekuru vanenge vaita zvekuramba right mujuru ndopakanopatsvaga pacho iye mujuru ndiakatonopatsvaga pamba pacho uningirira ndobva vawana tovawana paipai zvikanzi asi sekuru aenda vawana uyai takaenda tiri 2 moza taifamba netsoka kubva kuglenora kusvika mufakosi taipinda nemupurazi imomuyamuyamudaiso ari masango taitofamba netsoka wozva waiti kuti uende mufakosi kawaitanga wakwira bhazi woburikira mutaundi wotora mufakosi mutaundi wozopinda Green Road yanga isati hapo uchibva paglenotanga wapinda mutaundi saida kuti ngatingofamba nemusango hatosvika taidzoka netsoka panga kusina yanga ri bapurazi mwasikatomboita kwatotyisa kutofamba but pane road dzataingopindawo nadzo kusvika tasvika tainobudira panonzi pafaisoni paipai paigadzirwa mafertilizer paipai ndopataibuda napo topinda ende kumufakosi kwachona aigara kuye kune swimming pool kuya kune swimming pool ndokwaigara ikoko ani munoziva pane okay nanaso okay yacho yanga isati yapo futi papasati pane mashops ipo paipai kana swimming pool yacho yanga isati yapo saka tainobudira ipapo ndokupa icho chiarea ichichi ndopaigara ipapo sekurigora ndobva tabva ipapo tabatana naye gora yoyo tichiridzira mbira dzako kudawo kunzwa zine mwe chuni ndoya vanoti vembe manje chuni yacho iye aiziti magandanga aiziti magandanga manje seaiziti magandanga ndonguva yehondoka aiziti magandanga hanzi dzinoningirira dzinotoreraiza vanhu iri ndozvamatauro rayaita tadzibata zikanzi tikati chitigadzirire dzedu ndobva tigadzirira manje agadzira mbira futi aigadzira mbira dzine sound quality yanga yakanaka zvisingaiti saka ndobva tigadzirira mbira dzedzi ndobva isa muchuni yake iyoyo tikati aiwaka ngatitomboridza itese sekurigora munhu anga akasununguka zvekuti munhu anga ari right zvimwe zve zvekuti zvisingaiti ndobva abvuma zikanzi aiwa ngatiite ndopa takatanga kunorekodha manje first song yedu ya akatanga kutotidzidzisa ndokuona kuti dzinoridzwa so vataenda mazuva achona iyoyo kurecording munhu anga ari producer yange yainzi Tio Records yaive iri mutown I think paRobinson House ndopavanga pane maoffices vanga vasina complex inonzi ndeyavo vaitoridzira vairekodhera paningiriki ipapo studio vanga vasina studio vanga vasina vaitohaya vaitobhuka pane imwe studio iyoka munhu anga ari engineer manje ana Bozo Nyamondera vanga vasati wako munhu anga ari engineer ainzini Hilton Mambo Mushakabvu ndiye anga ari engineer manje ndiye akatanga kurekodha vese ana Thomas Mapfumo ana Ndirika ana Zex Manasa ana Teenage Kupo ndiye anga ari engineer kugrama anga ari ningiri ari producer ndi Chris Matema panga pane Tio negalo zviri 2 but galo munhu ainyanyo kuningirika vaitobva kuSouth Africa negalo vachitoya muno vachitsvaga musicians tabva mukudaro takatoti rekodhe masongs akatoti ari masingles akatengwa zvekutengwa zvezvi akaita 2 ipapo ndopakatanga kunyatsozikanwa mujuru manje muri kwamujuru nekuzofamba kwenguva tiri pakari pekudaro pane pamwe pataimboti tikadedzwa kuona kuti kune dzimwe nzvimbo newo mama isaidza macompanies kana varungu taibatanidza nemagitari
inini munhu kutairidza mbira mutairidza magitari uyu mujuru oridza mbira naningiri nasekuru gora but taita zvemaakostiki zvazviya ndo zvataita izvozvo totoridza so zvaitonakidza zvekuti varungu vakatotora marecordings achona tichingoitawo zvengodaro hatachira pfana tabva muudaro ndobva dzaita achinguzwanzi da kumboimba maningiri magitari dzavasingade zvokusanga zvokunorekodha zvezvemakasanganisa mbira nemagitari dzairamba dzaita tinoipisa mbira kana dziri mbira ngadziro dziri mbira chete ya kana ngoma chayanga asingaide paningiriri pambira kana ibvi tichienda kumapira mapaita mazuva ano zvasiyana nemapira atinoziva atakaridzira gare mbira dzakasingaridzwe nengoma mbira dzaingoridzwa dzakadaro kana yanguwo yekuti vanhu vada kuridza ngoma kune dzimbo dzengoma dzairidzwawo nengoma ndo mazira ataita kare ndo zvaitoitika kare izvozvo mazuva ano vakungosanganisa ambira chine magitari neningiri nengoma maridziro acho zvimwe zvacho zvaakuitika dzimwe mbira dzacho zvasiyana and mazuva acho naisu atairidza mbira vanhu vashoma vairidza mbira waitoverenga kutodai ende waitoti wakabata dezo uchifamba naro dezo so vanhu vabva ngofunga kuti unosvikirwa kakuna wakabata dero waitokushora waitoshorwa kunotonzi nekuti vamwe waitotya kana kutosangana newe utona munhu achienda nekure so zvino takazvijaira katobva taseka zvido kuti vabva ngofunga kuti ameno zvauri kungooneka wakabata dezeche obva unongofunda asi mimi neshungu mamusina basa nazo tasina basa nazo takakurira mazviri tasina basa nazo taingoti ndozvatiri tinoona tema ndozvatiri takatodhonza nasekuru gora kwenguva yakareba kusvika kuma-80s tina sekuru gora right. Saka sekuru gora vaitei kunyanya varidza mbira nekuimba ndiye munhu aimba manje isi chodi kwanguringoridza mbira chete nokuzoitawo kudairiro pavanenge vachiimba paipai asi kuimba ndiye aimba saka nhau inotaurika kuti nziyo zhinji dzaefati mujuru ndedzasekuru gora imoti kudinazvo hatingangoti ndizvozvo bhozi ndo zvinhu ndiye munhu akatifundisa mbira dzake idzodzo ndobva atifundisa dzimwe dzimbo pakunotsikisa apa pane here tingati sisi nziyo zhinji aishaura ndigora dzese ndisekuru gora aishaura dzese kwa mujuru tozongodairiro tiri pasi mukudairira wamujuru mukudairira pane dzimwe aidairira pane dzimwe aiti akakuziza nenyaya yevoice voice acho ranga isipo munhu ainingirika ainetseka kukontrola voice rake saka kureva kuti nziyo dzavo zhinji dzakakurumbira dzaishaurwa nasekuru gora ndizvozvo ndizvozvo ndo vakaishaura sekuru gora right makashanda nawo gora kusvika papi kusvika I think kuma-80s ikoko kuma-80s bozi chakazoitika ndechekuti ini ndakazosiyawo futi ndini ndakatotanga kusiya ndini ndakatotanga kusiya indau nanda kuitawo zvimwe plus nayo mabasa chita chakuitika kumboona kuti munhu tiri kusimudzira munhu zita ese tiri kuramba takangodzira mukura kuti imimi mama akuzoona kuti mama kusimudzira zita ramujuru ndizvozvo bozi chainyanya kunetsa ndechekuti isusu amwe tinge chiti tikushanda sechikwata takabatana saka uzoona kuti zvimwe zvinhu zvakuitika pazvi hazvisisiri chaizvo munhu akuzviitira zvinhu zvake akutokwera kwake ndo zvaarikuda kusimudza bhozi chainetsa ndechekuti aiti sekuru gora pakuningirika tinenge tarekodha song unzi composer asi sekuru gora ndi mujuru asi ari gora akakomboza komboza ndi mujuru chaudai kuti kana maroyalties kana akunobuda akanaka kwa mujuru ndo zvimwe iye gora hasina chaari kuwana munhu anga akangonyarazve munhu aingofara sekuru gora munhu aingofara plus kusana inini futi ndandati kureka unongokuona manje nguva ina ndiri mwana mudiki wati kureka pamaingoitwa zvese paya
izvi maitirikira zviri kuita but munhu aindida zvimwe zvisingaite tagara takadai takadai trip yake akatanga kuenda ndeye kuSouth Africa. Zvakafamba sei? South Africa uku takadedzwa tiri tese kunzi uyai kupi kuSouth Africa nana ingaizana Paul Berlin here bia yange Trace kana kuti Andrew Trace because you na Andrew wanga mwana na baba vani college iri kuningiri ikoko ringe ku Cape Town here ndo vatanzi tiri kudiwa ikoko chichi kunoperforma here kana kuti kuno hatinanyatsoziva but takangonzi tiri kudiwa sasa zvanyatsobuda tadaro ndo pakazonzi tichakutengere matiketsi ekuti muuye nechi nebhazi since makawanda kuti muuye nendege mari yacho inobva yawanda saka zviri nyore mukakwira bhazi famba nebhazi tozokutambirirai kuSouth Africa vamene pavaizotitambirirawo manje hai akati ndobva dzaita nharo kanzi ayawani ndoda kuenda nendege mujuru manje nzi toda kuya nendege zvamanje kana manguya nendege mari yake inobva yadzikira inobva idi azvichabuda takukwanisa kutakura munhu mumwe chete manje azondinakidza vaita achitaura tiri tese titaura adaro sikadzi mumusha medu hamuna atakwira ndege saka ndinoda kutanga kukwira ndege avanhu vakati alright saka wakutoya uri wega saka dzakazoenda dziri dzega manje kuSouth Africa ko saka akazoenda ari ega kusvambisa kunodii manje uri wega tangoti tikati aiwa hatinokuipa ngezaenda kurova kuti anga kuti unoridza ari ega panenge paCollege of Music here side ikoko kurova kuti vamwe vese matosara takatosara tiri tu tikatosara right waita tinomboita basa nazvo zvino waenda kuyeke waita ndobva vadzoka hati hatese futi tangoita zvataingoita mazuva ese izvo zvizvo saka tabva mukudaro ndo pakazorekodwa inonzi Spirit of the People because sakazinge takutaura kuti aiwa isusu tikati mhuri yekwamujuru hatisi yekwamujuru kaiso tine vanhu vakasiyana siyana saka ngatitsvagei zita tongosangana pakati ipapa ndopakazokwanisa kuakomodita tese ndopakazobuda unonzi Spirit of the People manje saka paSpirit of the People manje chinhu chinonyanya kuti chakazoya kuti ngira kuti rwadza ndechekuti parekodhi iyoyo hatinganenge vakatora mamwe masongs pana atanga takarekodha kudhara vachiisa ipapo chakaya kuti rwadza ichi ndechekuti inini munin'ina wangu naEdgar mazuva tati naningiri tisoka neplan yealbum zvinofanira kunyorwa paalbum nechikuti no ngatiti album yakadai so yakadai tikaisa zita rerwiyo tobva tanyora nezvarinoreva tonyora nechirungu kuti vasinganzwi ichi munhu wese atese anzwe tisakauya nepfungwa idzodzo tava nepfungwa idzodzo kana kuti idzo ndofunga ndangongori pamudhuza munhu haana kuda kuti vanhu ava ndikavaisa panike vanozopedzera vavo kuzobuda kuti ndivo vakaita se ndazvinonyorwa kapapa zvainyorwa ndizvozvo saka akazongoita nebhekdo kunorekodha ina ndinozorekodha paningiri pacho akabva kunzvengai futi mujuru ndobva arekodha yegasekurugora pane kamwe karwiyo karipo kanenge kenjari kaka kenjari ikako kakaridzwa nomwe ndofunga mukuru yanenge aibva kwazvimba here anenge ndiye akaridza kaningirike karwiyo ikako nekuimba achibatsirana nasekuru gora haana kuridza mbira chaidzicha pakaridzwa kanjari ndokakashanda kanjari ndokakaita sei kane makizi akawanda kanoridzwa nezvigunwe 4 dzine makizi akawanda dzoridzwa nezvigunwe 4 idzi dzedu dzinoridzwa ne3 zvekuti munhu arwana achidziridza dzinoita fanika 2 kana kuti 3 dzinobuda saundi yakani ende dzakaarenjwa zvakasiyana nedzimwe dzese mbira dzedzi akanetsere kudzidzira ikako kanonetsa but
kana une shungu unogona asi akaridzwa nemunhu wese aiwa vashoma mani ndo zvakunetsa mani zvekutoti vari kutoridza izvino zvikuri kunzi vashaya ndokutopera kwako kwenjari idzodzo ndokutopera kwadzo. So sekuru Gora imimi makabva masiya paya makunotangawo zvimwewo ndandandototawo zvimwewo ipapa ndaingoitawo zvandaita kuva kuri wakatora muroora wangu ndoti muroora ari wainzi mai Sicilia ari mwana wekwahwenje wekwakamutando aibva kupi kunonzi kwakamutando muno mudevedzo muno pedyo pedyo nesu ndo paakatora mudzimai iyeyo akabereka mwana anoti Cecilia, James, Sereven, Eliza ndo vana vaakabereka iwavo. Wasikana wairi wakomana wairi. Right. Imbotondedzera sekuru kuti wanana yacho zvakatanga sei? Taifudza mombe munonzi mudorawo ndo mawakasangana vaonana kudaro vanhu vakabva vangowirirana. Saka semukomana inga akuti achienda kutaundi achidzoka aiwa wakabva wangowirirana ndokubva watoroorana. Ndokuita mhuri yawo. Saka amai vakura vakazotsakurwa here kuenda navo kutaundi? Amai avo vakazotakurwa kwakuendawo kutaundi. Vanga kugara kuri kutaundi? kuGlenview. Ndo wakaita imba yeGlenview. Imba iri kweko zvinezvi? Iri kwezo zvizvi. Vakaita muchato here? Vakaita muchato. Saka kureva kuti imba iyo ane muchato nemudzimai mukuru? Nemudzimai mukuru. Amai vaJames? Amai vaJames. Right. Panguva idzodzo anga achiri kushanda kupi? Aingofamba neachiti aiti kuLiver Brothers. Ari kuLiver Brothers omboenda kuCollege of Music. Uyo from College of Music uyo abva amboyambuka achingotendera achingosanganisa zvakadaro. Saka zvakazosiyana sei namai James? Uyu mukomana anenge akagara nguva refu ari kumiri kumakungwa. Nguva refu yakareba sechi sekuru? Anenge akaita ndizvekufungidzira handichazozivi inenge gore here ari ikoko asina mbobvira adzoka. Munozova zvemumba asi purazi mumba memuroora nemwana hatingazivi kuti chavakazonetsana mumba mochii asi takazongonzwa kutaura kuti aiwa ini muroora wenyu handichadi. Ana sekuru ndimi mai vepo ndimi ana baba. Hamuna kubvunza kuti ko zvii zvakanetsa? Murume akati mukadzi akufamba akuhura saka ina handichadi. Anga ane umbowo here kana kuti zvazvi zvekungonja zvemakumbo? Ndezveumbowo zvemumamisha. Zvemumamisha. Hanzi zvaitikira chi mukadzi aifambira kupi kuno kumusha here kana kuti kuno kumusha kuno? Asi imimi ndima mugere kumuro musha ka muchiona kamuroora wenyu imimi maiona zvanga zviri sei? Isu taingoti munhu agere zvakanakisa tisingazivi kuti ari kufamba. Asi imimi mune zvamakaonawo here? Aiwa pamuroora hapana zvamakaona? Aiwa kutaura chokwadi kwakanaka hapana chatakaona pamuroora kuti amuroora ari kufamba. Aiwa. Asi makazongonzwawo iye muridzi? Muridzi kuti anga azvitorei? Abvako Yugoslavia. Ndobva akasvikonyongana nemudzimai. Amai havana kupikisa here kuti inini mhosva yandiri kupomerwa ndizive? Vakapikisana. Vakapikisana ndikanzi handizive mhosva yaari kudaro izvi. Semumba wanhu munongozvizivawo. Ndopakenga akuridza vachiridza vachienda akutora vamwe vakadzi avo
wachiita mabhendi aya munongozwa wakatana munhu waye uchiunganirwa nevakadzi ndopakaona ndepane mukadzi ari kumba kwacho nhasi iwe kuchiweshoko ndiyo akazowana akamutorera pabasa iroro akamutorera pabasa wachiti vanotamba waya vanotamba waya ndopakamutorera seko wakawana nasei nemukadzi wechipiri zvamuzive kunza kwandakaita vanhu vaishanda wese wachiita zvekusewachiridza vanhu vaishanda wese wachiridza mheno kumbari ikokuku kwekuine kuhoo kwawaisangana ikoko ndokubva wawanana kamusikana nemukomana vongu arambana kare neupi nemukadzi wekutanga saka inge asina mukadziba ndopakazowanirawo vawanawo wokuti agare naye ndiyo ka sekuru komboni pati padevedzi vapo kati titagurukure zvedu ka aiwa takava nenguva yakanaka chose right regai nzwe kubva kuna sekuru Fred vachitiudzawo nezvekupera kwewanano yavo yekutanga. Wakatadza kungowirirana mumba mavo, vanhu vaigara upenyu hwacho, nokuti mukoma 1981 wakaenda kuUnited States ndobva wandogarako ndofunga kwemakore mana. Wakanga wadaidzwa neuniversity yeWashington kuSeattle, United States. Vari ikoko wagara makore mana iwayo, pawakazodzoka ndopawandakazonzwa wakundidaidza vachiti munina inini haana maiguru akuti adini takutopesana, hatisi kufamba zvakanaka. Kochiko mukoma zvanzi hatisi kuwirirana ba. Tanatonditaurire dambudziko chairo kutaura chokwadi. Hawana kutaura, vakangoti zvinhu zvese kubvira kadai ndisati ndaenda kusvika ndaenda nanhasi. Saka ndiri kuona papane rimwe zuva ravambonditaurira vasati vazonditaurira kuti wakusiyana, vakati munini unoziva zvinoitika mumamisha umo vanhu munogona kugara kana kugara machembedzana kuita vana kana ameno wakawanda, asi vanhu musikadanani. Ndozvakatanga kutaura izvozvo kuti mukoma ndoda kuti ndidzidze ndizivewo kuti chii mashoko enyu ari kubva papi. Ini namaigoro kwati sikuwirirana bazvachese. Ndikati kuti ndabe ndichimanikidza munhu asingadaki pamwe ndo nechai mukoma yekuti kana vaine chinhu chavo wataura wakutotaura final decision. Madhizenzi acho izvozvo hawana kunditaurira ba. Sekuru kaFred regai tinzwe kubva kuna pakaita dambudziko rekuti unongoziva vanhu vechikadzi ukabva pamusha kwenguva refu miedzo inowanda. Miedzo inowanda kuna baba kuna amai vakazotadza kungowirirana nekuti maiguru vakazoitawo mumwe murume akavaitisa mumwana zvikabva zvanetsa. Panguva ipi? Panguva yakanga mukoma yavakanga vakuda kundodzoka. Kureva kuti pafirst trip yavo here kana kuti iyoyo imwe chete yavakatanga kuenda iyoyo yavakanoita makore mana iyoyo maiguru ndo pavakabva vasara vachiwana umwe murume vakawano aiwasesekedzawo. Ndiyo kumaraini ikoko? Akanga asiri kumaraini kutake, asi kuti anga ari munzvimbo iyoyo nekuti kwedu isusu kune kembi yemasoja. Saka maiguru vanga vakupota vachienda kukembi yemasoja ainzi kuGabriel kwai kunonzi kwaJames. Saka tokanga vasangana nemuchindo iyi. Muchindo yaita nezve? Muchindo uyu akanga ari muarmy. Wanga ari musoja zvakare? Ongo. Achiri kuere muchinda? Pangone nenguva iyoyo handifungini. So saka mukoma vachiuya vakasvikana mudzimai ane pamuviri? Vakasvika panhu pacho panonetsa nanhasi pakatombonetsa nyaya idzodzidzi kuti tizonyatsoziva kuti ndezvipi. Munoziva rudo rwavanhu vairi kuti tizonyatsoziva kuti zvii zviri kuitika pakati pemurume nemukadzi. Asi ndo pakatanga
kuti mai guru na mukoma wavo vangosiyana. Asi vakasvikawana paine mwana kana vasvikawana pane uyu pamwe? Vakasvika pamwe ndo pane nyaya apa. So kusvika kwavakaita iyo vakasvika kunzwa here ruri runyere kupi kuti ndo zvaiitika panapa kana kuti vakangosvika kungozwanirawo vega kuti ndo zvakuitika kuti vakasvikawana runyere nokuti munozaka panoitika nyaya dzakafanana naidzoka vanhu vemunharaunda veukama vanenge vachiita sei vachiona. Saka tingati tisi mukoma vakasvika kuzozvionera vanhu vakanyarara here kana kuti pana akavarumira nzeve kana kuti vanhu vangotayo regai vachapedzerana. Munongoziva zvoukama ka haushayi wako ukama anokurumirawo kuti uchiri kure kuti uri kumboonawo zviri kudai asi zvizhinji vanozokusiyira iwe wega kuti zviri kutaurwa nababa mudiki kana zvotaurwa nababa mukuru kana sekuru chokwadi chacho ndechipi. Asi pazvaiitika izvi mai guru edu vanga vari here vanga vachiri mumusha wokwamujuru here pazvaitika vanga vatotama vakwavo? Vanga vachiri mumusha pachiitika izvozvo. Vanga vachiri mumusha. Saka paishayikwa here ukona wokwamujuru mumwe chete wokutsiura kana kudzora kuti nhai muroora ko murume zvaati ari kudzoka ingowana uyezve apa uri pasi pemumvuri wokwamujuru? Izvo zvaiitika asi munongoziva kana chabaya chinenge chatochikokera zvakaoma izvozvo uye mubvunzo iwe wakaoma nekuti unogona kungotaura kunzi ndiwo wakandiroora here unoti aiwa panonzisika ipapo. So nokudaro mukoma vadzoka kureva kuti first trip yavo yakadzoka yakakonzeresa kuparara kwewanana yavo yekutanga. Otherwise dai mukoma vasina kubuda kuenda kunze dzimwe dzenguva dai vachiri pawanano yavo yekutanga iyi. Ndizvozvo. So matimi vachienda kwanga vane vana handiti ndokwakazvarwa naJames kwanditi right. Saka apa vachizosiyana namukoma kwakazonobarwa ani vakazoita mumwe mukadzi aitobvira kuti uyu vachibva pana mukoma maiguru yenyu first wife vakabva vanobara ani pane mumwe mwana wacho musikana ndiye mwana watotarisa kuti anofanira kunge akabva pachiitiko ichi. Zita rake ndakuita ndichikanganwa saariko ariko atokura atokura tonemba yake handitika ari kumusha iko kwarisapi? Aiwa ari muno mutaundi muno. Kureva kuti amai guru wako wakazoenda vachizonoitawo wanano dzavo vakazonoita futi vamwe vana iko? Kwete wakabva wangogara pamusha. Wakabva wangogara pamusha? Pamusha pavo. Kureva kuti iye ndiye akabvawo kupedzisira. Wakabva waenda kumusha kwavabereki vavo? Asi maidyidzana here manje navoyo mumuri vaimupota vachiuyawo here sekunzumuko kune vana? Kwakatowanda kutosanganisirawo inini ndaitotumwawo kana dzimwe nguva ndaitotumwawo kana nepasuro kunzi ungonopawo maiguru wako ndichitobvawo nayo kuno kuHarare ndichitosvikawo kumusha ndovaona unoti azvanina mukoma mubatewo makadai sekunokwakune vana uyezve vaitouyawo kuno varamba nokudaro vaitosvikawo kumba kuno kuGlenview vachitopuwawo nguva yekuti vaonawo vana. Aipuwa nguva yekuona vana ndiani? Ivo wamaiguru. Vana vanga vakazotorwa vana? Vana vakabva vangogara namukoma nemukadzi wavo vanga vaenda. Asi mukoma havana here kuzombodzokera futi uko kupota vanga vachidzokera nerwesero ivo vane umwe mudzimai kuno? Kudzokera kuna maiguru? Kwete. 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 Kana kuti maitendererwa aiwa izvozvo aiwa anambobvira adamu nekuti pese kana taakutoita zvinhu zvakaita saizvozvo taitofamba tiri pamwe chete make sure kuti tiri pamwe chete chero ari kufamba tichienda kumusha make sure kuti tiri pamwe chete zvinhu zvese zvaari kuita like event the last event yaakazoita achizondoshaya takuti tichiri waguva ramai vake remukadzi wacho we together tikatoita maprocedures ese anoita kana anodikanwa kana muchida kurova guva remukadzi sevakwasha ndo vakatozviita zvese zvese zvakaisa munzvimbo asi vakavigwawo kumusha kwavo.
right ndisekuru munyaradzawo muri kuwanzwa vachingunotipawo ka nhoroondo semaziviro awo right. sekuru Fred, pamakaona imi kuti hapa murume wakusumuka pa ndipapi chaipo chaipo? Pakanaka chaizvo ipapo. Mukoma nemukurumbira nekugona kwavo kuredza mbira nekuwezve munhu anokwanisa kutsetsa ndikati kuumba mashoko eraramo yeupenyu hwevanhu. Wakafoma gurupu ravo rainzi Spirit of the People iroro. Nekuti zvaitika waidaidzwa kundoridza mbira kunzvimbo dzinenge dzichiitwa mafunction ekuti kana paine maexhibition emasculpture kana pachinge paine zvakawanda panodaidzwa musician, asi wachienda ipapo vangori nembira nevanhu wavo. Ndokuzoti aiwa egedzai ndifome group rinonzi Spirit of the People. Wafoma group iroro ndopo wakatanga kuwe munhu akatanga unobva kuti munhu zvakutanga kudini kusimuka, nekuti wekenge wane chikwata chekuti kana dai wakanzi enda undorodza kwakati wanenge wachizikanwa. Saka mukurumbira wavo pamusana peizvozvo wakabva watanga kuramba uchikwira uchisimuka kudzimara vazoita maalbums avo vachitsikisa dzimbo dzavo vachiita maalbums avo, asi handikwanisi kuti nditi waita album iyi gore ripi album iyi gore ripi. Ndinoda kungoyeuka kuti album yakaita mukurumbira yandakapinda nekunakidzwa nayo mazviri yainziyo munhu yainonzi Mugariro. Unobva unotsona kuti munhu akanga aine pfungwa dzaitsetsenura mararamiro anokodzera kunge achiita vanhu, nekuti waiti munhu wese anoda mugariro wakanaka. Zvinoreva kuti munhu wese unokwanisa kuwana mugariro wakanaka nekuzvishandira zvakasimba, pfungwa dzako dzakasununguka, uchizviitira zvinhu zvako wakasununguka, mugariro wakanaka unobuda. Saka mashoko avo iwayo nanhasi akagara akandigara pamwoyo chaipo chaipo. Anditi kama so mimi nyamukati mimi ndo best song yenyu mimi kubva kuna Ifati Mujuru ndepi? Ndiyo yomugariro. Ndiyo yomugariro iyoyo. Pane dzakawanda dzawakaridza. Mugariro pandiri inini ndo yakawe song yakandinakidza zvakanyanyisa, nekuti yaibva yati magitari acho avairidza mbira ndo aitanga nembira. Magitari azopinda iwo zopinda nemazwi avo aiwaka. Unobva unotsona kuti panapa pakatsetsenurwa zvakakwanira.
ndine mashoko panapa andatambira panapa chiziviso cherufu rwababa Phineas Nyika. Baba Phineas Nyika vekudziva resekwa panumber 1300/B muna Amandishe Street kudziva resekwa 3 vatisiya kamadekwana. Baba Phineas Nyika toti zororai murugare. Sekuru vanga vatandadza kwenguva yakareba chose. Baba Phineas Nyika 1300/B Amandishe Street kudziva resekwa 3 vashaika kanhasi madekwana kuma10 kunoko. Nekudaro tinoti zororai murugare mure kwanyika. Aiwaka titose pakurangarira kamunigani wedu uyu. Pane kambo kanonzi kokuenda Mbire. Sekuru Sydney Maratu munoti kudi yechitu yacho manje inonzi kuenda Mbire ya kuenda Mbire ndini ndakatoya naye yekuenda Mbire ende zvatakaita tainingira kumba kwavo kwakaiti kabira kwa baba wacho kuzengeza. Baba wacho agara kuzengeza tu, ini ndichigara kumakwawo sisi kuyakwe. Saka yati kana akuenda kwa baba aipfuura nekumba pamwe taipesa tafamba tese kuenda kumba kwa baba wacho. Saka kwakaiti kwabira kumba kwacho naiko azikati atoda tizoenda tonoridza Mbira iko. Ndobva auya nekumba achinditora toda titende apa manje kaunda Mbira ndairidzwa zvangu kasonga ndaingofarira ndichini sekasonga yadiwa naamai vangu vanga vari muMbire ngoti kuenda Mbire ndiri kufamba taakufamba manje kuenda kubira kuye manje netsoka takabata Mbira dzedu. Ndobva ndangotanga kuimba ndichingoridza kuti kuenda Mbire bazatera sokoti utoridza kuenda Mbire isongo yakanaka chezvi ngatiiridzei. Ndakamufundisira parodi ipapo maridzira andaita ini ndichibva ndatanga kutsinira ari kutsira takazopedza tasvika rwakutoridzika tichingosvika ndorwero takatanga kuridza manjero. Kwanga kune vanhu mhuri yakwana Mujuru ndive Mbira vese, hakuna asingaridze Mbira, vese vanoridza Mbira. Saka gurupu racho nari kwa Mujuru irore ana vaizviti mhuri kwaChaminuka ndo vairidza ipapo. Kureva kuti mhuri kwaChaminuka iyo vamwe chete vamwe vacho ndovana Mujuru nevaonzi vekwaMuswere kana kuti kwaMutwiri anchanyatsoziva Muswere kana kuti Mutwiri ndo squad yacho nainoningirika ikoko ndo vairidza ikoko vachiridzira kumudzimu wavo wainzi Chaminuka here. Ndo sekuru vanga vari vasekuru vaEfati manje baba wababa. Saka vairidza ikoko. Saka takazosvika uri pakati pekuridza vakumbozorora mbotambopinda takabva tatanga kuridza kuenda Mbire. Ndobvatenga nayo pamakasvika makatosvika dariro rakatotsva kudhara hakwariko. Saka pavanga vazorora apa ndipo makabva mapindawo mimi vatairidza kuenda ndo takabva tatanga ndobva vapenga naye. Saka kubva ipapo yange yangokuenda Mbire ndobva vaenda kunoitsikisa pakunoitsikisa manje vakauya vakandinga kumba ipapo hamena kavadzo ndiri kunational ndaenda kunational ndobva vandinga zvikanzi tada kuti rekodha. Vakauya nomwe tine mumwe wanandaziva kuti ainzi Gushungo, aripo mumwe mukuru ainzi Gushungo. Mukateera pasongo anoita mahunyera aya ainzi Gushungo iye. Vakauya naye Gushungo. Ari kupi Gushungo? Ndapedza kumuona kudhara ndaimbosangana naye mutauni mazuva ndaisenzera mutauni. Ndaisangana naye Sterek achisenza ku messenger of court endo kwanga ari. Saka aitofamba ndovaitora zvinhu zvevanhu vanenge vatadza kubhadhara zvikwereti. Saka ndawanzosangana naye mutauni ndakapedza kumuona kudhara. Asi kwangori kuma 2000 ikoko ma 2000 something ndoba ndakapedzera kumuona. Saka tadaro ndopa akafunga kuda kurekodha kuenda Mbire. Vakauya kumba naGushungu wacho navari tu uda kuzonyenyedzedza. Ndabva ndakaramba. Kumakarambire? Ndakati zvakwana. Saka vakabva vakazonerekodha vega. Vakazonerekodha
chaidira pandiri nda matsiniriro andaita ndinova mabhesi mairova maonyera aitapira saka pakurova saka aida marovero andaita saka vakada kuti vaedze kuzvita havanenge imbotirovera akapela kamwe chete kambo kembira kamakamboimba handina kumboimba kamaitsinirawo dzakaimbwa naye mujuru yawoyewo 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 yawoye mauya mauya yawoyewo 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 yawoye mauya mauya ndo marenje iyo ndo song yakanetsa zvisingaite yakashungurudza vanhu iyoyo yakashungurudza vanhu vakatoisa paalbum futi iripo paalbum Spirit of the People. Right. Pambira dzamairidza dzidzi nziyo dzamairidza dzembira dzidzi tingati here pane dzinoridzwa nenguva kuti aiwa idzi dzinoridzwa madeko, idzi dzinoridzwa mambakwedza, idzi dzinoridzwa pakati peusiku, kana kuti kungorova chete mbira muchitanga kungorova kana muri kutanga munenge muchingorova muchiona kuti zvekunakidza vanhu ndezvipi kwezita nguva yekuti kana kuti midzimu yabuda midzimu yanzobuda nguwai inongobuda nguva dzakasiyana siyana dzinobuda dzakasiyana but kune imwe midzimu yekuti inoda kubuda kwakunoedza imwe inogona kubuda pakati apa ungoti taura kuti imwe inogona kubuda uenda wozodzoka futi saka munguva pane nguva manje yekuti yanguva inenge kuti kana kuti matare yayo kwakunoedza manje kwakuda kunyatsorongwa chaizvo chaizvo zvemhuri pane dzimbo dzekuti mufana kuridzawo dzinenge dzakadini dzakadzikama kuti vanhu vachinzwawo matare uku muchiridzawo pane dzaitoti matare achirohwa chiroya munenge muchirohwa dzakadzikamira nespeed mbira hadzidi kunyanya kumhanya maningi sezvavakuita vamwe vazaura kuti mbira dzinorohwa dzakadzikama saka nayo nguva yayo manje kazhinji ndo pamunoti dzikise makurova dzepasi chaidzo manje dzakaoma dzedze imwe mudzimu inogona kuti kutaura kuti ridzai kambo kakati mototedzera zvataura mudzimu asi paisekuru pazvinotaura kuzinzi imbira inzi kambo aka kanoburisa mudzimu zvizvino zvaitika zvinoitika pamudzimu vanhu vanogona zvakungodaro asi chinoitika pamudzimu mudzimu wega wega une rwiyo hwarunofarira saka ukaridzawo ukarwiwa kacho kanofarirwa nemudzimu unotobuda ko kana wakuda kuenda paya hapuna here chiratidzo chinopiwa kana wakuda kuenda mudzimu mudzimu unooneka kana wakuenda unotooneka kuti ndakuenda kana wakuenda nziyo dzamune makurowa futi unogona kuti ungoenda muri pakati pekutoridza kuti haiwa ndakuenda wautobuda wautoenda kozita vamwe anogona kutaura ndirovere chimbo chakati ndakuenda moridze kambo ikako ubva ubuda mudzimu tichangotanga kuridza rwiyo rwekutanga umwe mudzimai kana mudzima wakabuda ere ndobva agara deze redu ndobva rapwanyika kubva kwasara kwane mbira 1 kuti tichiwana deze rekuti tichiisa dzimwe mbira manje tabva tashaya takazoridzira mumugoro mubhaketi matosaka mugomo kutotsvaga mugomo katasiya kuti mateze kwangusati kwane zvimateze zvefiber zviri kwangusati taitoshandisa mudende chaya chaya saka zvinhu zvataitodende ranga singaoneke zvekuona ranga singambooneka zvekumhanya ende ipapo ranga riri nyowa ndichangobva mukuritenga ndo ranga rifirst bira rekutori takushandisa dezero saka kureva kuti mama kwese kwamama akuenda mbinoridza mbira mama akutoona kuti mudzimu kana wakubuda makutongwarira kutoti mzvengesa matezi neshoya takaita kupiko kuSt Mary's apa tatina njengenzi mandaza takaita mandaza matombobata naye tangoita macombine shows I think takaita aigara kumandaza mazuva aya aigara kuchitungwisa saka handakashaya futi zvaya ana mbuya madhuya mundobva mambosangana nawo
Maduva atina mbuya maduva ati vanga vasati vamboningirika vasati vakuzikanwa kana vasati vatombodi munhu wandakatomboti shande icho dai kutongobasa ndiBenita Tarupiwa akashaya futi mamuziya ndamuziya Benita Tarupiwa aiwa ndakambobatsira tine urombo kose ko show yamungati mimi show wamujuru wakagumbuka ndeipi mujuru ainetsa kuona kugumbuka kwake ainetsa kuona changa asingadi kuti vanhu vanonetsa vanongodhakwa achiva chinetsanetsa aibva toda kuzosuduruka isusu takatomborekodha naye ngiriri magitare ka inini nemufano wangu chiri apana so mazuva acho aChris Matema vari mutauni umu tapractice mushe zvikana Matema uyai takuita audition iya tabata audition takuridza inini ndairidza lead mufano wangu achiridza rhythm then pane mufano airidza nePied Pipers ainzi Alois airidza akazinga akuridza nePied Pipers kanga achiri kadiki mazuva acho nazibhesi riri kuti kakabata bhesi so wangoti akasi kuremerwa here but kachiri dembura kairi dambura paripo ainzi Oswald anga akuridza nezambuko airidza madrums kuzambuko akazoshaya futi airidza madrums ndiairowa madrums manje kudai so achishaura ari ani Efati akashaudwa naChris Singamboita inda zvikanzi mjuru hauna zvauri kuita vana vari kuridza magitare zvakanaka iwe ndo uri kutotadza kuimba uri kutadza vana aishupika even pakupinda introduction chaicha kuti apinde somatanga kuridza magitare maitotanga matombo pakasaini kuti amundoba unopinda ozopinda zvaimunetsa zvikanzi hauna zvauri kuita akazoti papaipa zvikanzi rekodai ndobva tazerekugedha manje asongo yacho yakabuda paredhiyo handakukanganoti songo yacho yenzichi bhendi racho ndanichiruziva takabva tapazita racho rekungoti hanzi nomadic rakangobudawo ngunzi nomadic band efati mujuru endi nomadic band songo yacho kuridzwa so paredhiyo so dzega ndomwe dzakanoivharisa chiti kuti aiwa usaridzisechiwe inenge angoridza kairi karuti katatu songo yanga wakaita nana Kabhachi yakabuda futi yanga iri nani zvayo but yanga inani uda kuti makazoikocha ndikatonopengera vanhu vacho vana Kabhachi iwo ndikati mukuita basa kungonohwawo nekudya malanchi panapa but kuti muite production panapa pana zvamuri kuita munosvika rini muchingoita zvamuri kuita izvo ndongoona Bhoto anenge anotoiziva nyaya iyoyo Bhoto Nyambo anogara paseri kapa bondi yanga injiniya manje Bhoto Nyambo ndakasiya naye kudhara ndisu vanhu vakatanga kurekodha pavhurwa shedi kwakusina shedi ka saka pazovhurwa shedi tisu takatanga kutorekodha vachitesta studio yacho tina sekuru Rwizi enzi muda vekumba kasonga kuti yererere chachiwa nembando nenedzerwa ndova takaenda navo ndimi yekutanga ndisu takatanga kupinda muShedi Studios iri muna Park Street mutauni vachiri muna Park Street isati yameja nenhingiri negram paipai pane nhingiriri pane nyaradzo funerals paipai ndopanga pana shedi ndopakatangira shedi ipapo mondero akachiri kamufana so nyamondero iri first time udai so tambira angasatamborekodha mbira saka mbira dzekutanga ndedzenyu ndisi vanhu vakatanga kurekodha pambiri tatiri tuma groups inini vamwe vacho vaibva kupi vamene vanenge vaibva kwana Murehwa here tiri tuma groups haana tanga nemagitari akatotanga nembira ndisi saka totanga torekodha neShedi Studio rikaridze panapa ka sekuru Sidi ni marathon vachitiudza isusu nezvemafambiro avakaita kuenda overseas kuti zvakafamba sei
bosi kuenda kwakaita mujuru kuningiri akarongerwa aripo mwainzi Dr. Ernest Brown. Ainzi Dr. Ernest Brown kuAmerica. Ndakatombogara naye, ndakafamba naye stereki muno vachiita maresearch yake ningiri. Angauya kuno kaita maresearch. Ndiye munhu akakwanisa kuti mujuru aende kuAmerica. Ernest Brown wacho naye aitoda kutoti akatomboda kuti tiende tiri vairi, but my expenses acho angotara akatenga atombobva. Saka paenda kuAmerica kunoronga zvinhu zvacho namari dzacho mandigwanza mari dzacho dzinobva dzazodi dzazowandisa. Saka utongoyarega mujuru paakanoita 4 years ari ikoko. Ende zvicho akatoita 4 years ndobva adzoka. Paakadzoka manje atenga instrument aiwa haana kutenga ipapo, akazodzokera rwepiri haana kunogara maningi. Saka ndopaakanozoronga nezveinstrument akatengerwa naumwe warungu. Mazita acho aitondoudza zizi aindoudza akatontaura kuti ndiani mazita acho akataura mani evanhu vakamutengera mainstrument. Instrument racho rakanaka iroro rairira hakuna zvekutamba. Zvekuti time iyoyo ndiye akaita mabest instruments muno muZimbabwe macho misa ndiye group ranga rine mainstruments anga akanaka. Apa anga asati ane group akangoenda kubva mainstruments asati ane group. Mainstruments acho nayo ndini takatambira ndiri pacollege of music. Ndini takatoatambira atondiudza kuti please ndichengeterwa mainstruments ako ndikada kuti ndingoati kwese anoita se anozoshaika. Vana kuti hano problem patataura nadirector munhu ainzi Chapman anga aripapo. Zvikanzi aiwa ngauye tinomurongedzera mainstruments ake. Ndobva atouya mainstruments aya nemumwe murunguso nemunhu wakavaya ndobva auya nemainstruments vataatakura vataisa muna akandipa gitari akandipa 2 magitari. Nganzipa tora 2 magitari ndakatora 1 regetsi ne 1 box guitar acoustic ndakatora amanga akanaka magitari ari manyowani. Wandadombogara nawo ndakazoaendesa kunational kune vanoda kuita zvemusic nechichinwa ndikati magitari aya ndovandatambira maningiri mainstruments aya ndobva tagara iye asipo. Maanzo apo kasekuru mujuru sekuru Sydney Marato right timu radzoka kubva kumhiri kwemakungwa zvii zvakaitika ndopa akazodzoka manje ndikati ano mainstruments aisa aripo nzi tafunga kuti nyatsoita group manje. Saka chandakamuudza ini ndechekuti ndichiti asekuru dai kuti zvamai neinstrument rakanaka kudai soka chimira isusu tikuridzirei magitari inini newechi nemabrothers angu tokuridzirai magitari imi mochiridza mbira tochisanganisa sekuru Gora patakazopesera panyaya yekuimba manje ndatati aiwa imimika voice renyu hasati ranyatsoningirika chiregedza sekuru Gora semunhu akutozika voice rake rakutozikanwa stirekiri vochiimba chi kana pane zvinge zvida kugadziriswa tinge chiti kana pakunyora imi mukaita masongs enyu tinopa sekuru Gora oimba but zita renyu ndoringe nzicomposer kamuno still munenge muchiita se ndokutoti group racho riitese risumuke dzakabva dzanzvenga. Ndakazoona akuridza akatomboridza nanzeni Kabachi Devi Kabachi akatomboridza yese ndio munhu akaona nhamo vakaona nhamo nokubirwa zvinhu izvo zvaibiwa zvakapera kubiwa zvakapera kubiwa. Saka imi mamati mimi tikuridzira magitari isisu but kuna Kabachi kwani ndio zvimwe chete zvakunoitika iko handi vamwe vanomuridza magitari ndiyanga akuimba isu tainetsa nyakuti mimi chamakanzvengerwa nayo kuti maimanikidzira munhu kuti mimi musaimbe ngakuimbe sekuru Gora vane voice rakanaka rakutozikanwa plus iye ndobva aenda kuna Kabachi kana Kabachi achimuridzira mainstruments achiimba yega manje kuti vazorekodha futi song yacho nayo kutanga vakatanga kurekodha vana naKabachi ndini funda katozeta kuti record iyi record ndafonerwa pano mwainzi Bachi kuna Kabachi kuna inzi Bachi aisenzera grammar kusouth atono saka kwangu kune mainstruments vaipota vachinopractice kupi ikoko manje kugrammar vachinopractice ikoko vanhu vaipuhwa madhesi ekupota muchipractice ikoko saka ndo vanga vakasarudza kuti vopota vachipracticera ikoko. Ndakafonerwa naBachi ndiyakazondifona aiziya kuti relationship yangu nanhingiridzo kanzi iwe sekuru wako kuno kuwakuwara kuno ndikati koinda
ndo pandakazoziva kuti munhu ari kuidzana nani ndakasikatombozviziva ndakatozoudzwa iye paakandifonera ndikati mujuru ndikati ari kutsvage kuzwanza ari kupractice nani nakabhachi vanhu vacho mazaya akataura ndakaseka ndikati zvikanzi vakuwara kuno vanoti vakaenda kusena vakapractice vobva vatiti ane nzara uenda unotengerwa chikafu panikiri pai paSouthampton paclub dzidzi pane feeling sei ndiko vaendeko unodya sadza nechiwotengerwawo kana tumameno kana tumabias vaibva ikoko wodzoka wongoti practice press pamwe 1 hour 2 hours takuenda taneta tozoita mangwana uenda kumastones oswera variko oswera kwachitengerwawo wafuti saka bhachi ndakazondifonera zvanzi iwe sekuru wako vakomana havana zvakuita asi havana zvavari kuita havasi kupractisa vari kungonyepera kubata magitari chichi kana vapedza wobva wadi ndopa ndakabva ndati kwichi ndikati vari kuya rini zvikanzi vari kuya mangwana ndikati ndiri kuya vandaenda saka ndakasvika vasingambozvifungira kana iyi yemujuru angori kana asvika angoti ndikati ndangomurupuraidza hapana pana akabhachi ndoda kupinda murumu yamuri kupractisa vandapinda vandangogara zvanguzo ndikanzwa kuona kutaura marara ndava ndavapengera ngati ndochicho muri kuita izvozvi izvozvi muri kupedza sekuru vangu ava muchitengerwa waone kutengerwa asi zvamuri kuita makatanga kupractisa rini vangotarisana ndikati akana practice ichaizvo vakazopractisa zvingaiti saka nhanda kuti enda ikoko kana kutopractisa kunoforoma ndobva varekodha song yacho naina unyatsoningira mapanzo akapoka vaitambura mazuva ekutanga sekuru mujuru ipapa vachivharwa hanzi vainetsana nayo kwaudza kuti voisi renyu sekuru imi mariite musaimbe pai umwe munhu isitikuroverei mainstruments hanzi sekuru mujuru nenharo vaingoenda vaida kungozviitira ivo vega rekaiti nzwe panapa kuna makwira miti ndara maquilas. You see, we have got my studios, my private studio. Avane ne sound yauri kuburitsa, poor or good, what they need, you have paid 1,000 yako yokurecorda. Now time yana time on mabaleka na Bothwell. Waiziva kuti aiziva kana achiseta machine yake mu studio vakagara kwa kumana vachisaya magitari. Today I'm recording kasongo, aiziva sound yekasongo. Today I'm recording Devera Ngwena, aiziva sound ya Devera Ngwena. Today ndina Dembo, aiziva sound ya Dembo. So we don't have it now. Zvichira kuti even Dembo wacho akada kubuda off track aitoudzwa kuti no, that's not your music. Saka vari kwezvinezvika, they are there for money. I cannot mention one record yakariswa my manje. Ine problem. You can only hear kuti ndiningi atanga kushama. Nepazoridzwa rimwe gitari rimwe hombe racho iri ndopauti ndiyo vakuru ava, but pavari kuridza apa hausi kuzvinzwa because the beat is off now. Ipo pai kutorasika kwaakuita, you are going bit by bit, you are going out. Ndosanga ndati sungura yaakupera because my engineers apera ma private studio akusina. Bothwell na Timon akaramba kurekoda mujuru efati mujuru asi achiticha kuuniversity Mbira akaramba kumurekoda kuti no, I cannot record that voice. Saka mwana kuimbira Timon, he did that. Vanhu vakati aiwa because mundevera aramba voice ranga rakazhezhera, we cannot sell that record, what do we benefit? That was the motto yeGramma. So tinofonti maintain studio yedu repetition, tofonti maintain zvinezvozvo akusisina afana mabhadhara mari yenyera pinde pastudio tikurekodhi zvatopera. Auende nemari no. KuGramma mainoita maaudition kana 5 times muchinzi mbonogadzisa madrum, enda munogadzisa rhythm, enda munogadzisa chakati. Makazunga monzi na Bothwell akutarisa apa na Peter vakutarisa kuti right guys, let's go now. You are perfect. Those guys they are danger, those guys. Unapinda. Which inini pache zvangu, I'm planning to bring a system here, but I want to start from remote. Manzo akapo mkoma Quillers Raphael makwira meeting. Right, gaizwe kuti mvonzo kubva kuna vanyamondera maringe naiye kamudhara mujuru, vanyamondera Bothwell.
That is common my artist. In the compose a song, I want to sing it. I know that you're in a better voice than me. So I know the composer song. Of course, you don't want to create the composer, but you want to create the queen. But because we got a better voice, no one's what voice I couldn't learn a song. But Munuma, then you're into Fana Queen. That's why I was using your songs. I make a just a new one. I still must choose on today. Open on your credit. And that's what happened because I just have your song and sing the game. Because my song is I don't go to but Michael Jackson do a great job on this. Oh, Vampa, what you want to marry? So it's unfortunate moment there. Vashoma no daro so kutoya to create mumu kashoma. Vashoma munoziva mimi wakambo vaikwanisa ku creator music opa umwe munhu kuti inini yangu voice ndina voice. I can mention just one kuti mukadota yakapa Bundu Boys ya. Okay, chekudya chese. Things like that ndozvinenge chidiwa, but muri mazvitika very rare. Kana akatita song yanyoro akupi credit. Angotozviti ndiye. Right, ipo pai like pai pana mukadota ipo pai chekudya chese. Tikaona isisu beat rairohwa na mukadota ne rairohwa ne Bundu Boys. Ipo paya zvatingati isisu mukadota akaita chi kungonyora song chete zvimwe zvese akanga atomboirekodha before ine gitara yake kudhara saka vakazongoita their own style vachizongopa credit but wakapa credit kuna mukadota ukatirasa pari pakanyorwa zvisafiro madzikati composer so vakazongoona kuti song I think we can do something with it ndobva vaitaura ndokutaura naye akati no problem ndakatofarawo because iyo zvino upliftawo kuti musician munhu ari ku appreciate your work which is very good but munhu was so selfish and is why saka imimi pana vamujuri papa muna here kumbobvira mambo waudzawo kuti ayo iwe mboroambira voice rako. I wasn't in that position because I wasn't the producer. You know, sometimes as an engineer unongoshingopawo advice but it's up to the producer to decide kuti ari kuzvida here to take it or leave it. Also, iwe ungochinzwa kuti papa zvakadai but sometimes under somebody ari boss wako futi so unongoti well ndiri kufundawo that time actually ndichiro novice ndiri kulena ndichikutanga saka I didn't want to go forward too much but as a musician ends what zvakadai asi pari zvino pavafana vamuri kushanda nawe kuzvino izvi pane here wamuno appreciate kuti uyu mufana uyu akanyora kambo akabata kakapaningi? Asandambozvona hakuna neso akaitawo ndisingazivi but asandambozvona wese ada kuzviita ega nese anongozviitira ega wese anongozviitira ega ndinoda credit kuti ndinda composer ndindaimba because unotozviona wega kuti voice rangu hariti handigoni kuimba but ndine song yakanaka uyu anogona kuimba kada ari drama kana iri guitarist kana kuti musikana anoimba anobheka mupe ninge chance yacho aite lead vocalist. What do you lose? Unongona limelight chete kuti ndiri kuimba zvinhu zviri kushata. A good song will pass because your voice rako and wazvoni izvozvo selfish. Selfish yacho selfish wacho hanzi sekuru Gora vakaita quit. Sekuru Gora ine vachindiudza sekuru vakati ndanyanya kushandiswa inini handichada ndokusiyana kwavakaita naningiriri ndakatozongoonawo vavega nditi ko ndeipi kanzi ndakasiyana naningiriri namujuru kushandiswa kana kuti ameno pamwe pane umwe akazovataurirawo here kuti zvakati ameno ndokusiyanawo kwavakaita namujuru. Kureva kuti pai paangaenda kuna Clive Malunga pai vachishanda naClive Malunga pai vangatosiyana kudhara namujuru vangatosiyana vangatosiyana saka mama munozombosangana nawo futi amujuru aiwa taifambidzana sekuru Gora ndaisangana nawo mbira dzavakapedzisira kugadzira ndiri munhu wakapedzisira kugadzira mbira sondo randaenda ndichinotora mbira dzachona idzodzo ndosondo ravakafa. Ko imimi pamakaenda muchinogadzira mbira hamuna kuona kuti sekuru akurwara? Hamuna kumbozviona? Chainetsa pana sekuru Gora taigara tichinetsana nawo nenyaya yehwahwa kuti pamunozwa kuti pangu pari kurwadza apa pari kudii pari kurwadza pakati hanzi ndikamwa masese zvinopera saka dzaimwa masese udzwa kuti ndaraiti
munhu wekuti wakutoona kuti health yachona munhu anenge ari kuita sei but munhu anga akasimba mani but patime kuti ukaona kuti unobhoza kuti munhu anenge akurwara aizvishingisa saka asi Mupeta aiuda zvisingaite zvekuti aiti kana adhakwa kudaro mbira ainge asingapotse ndo paite tawesi kuridza kwacho kwaiedza dzaichinja mbira kuchinja chako chozota mukuru uyu zviripo nhasi zvakabata kowa mujuru vainwa here doro anga dzanga singano kana foja anga singaputa chero bute zvese nebuta yangu nekurewo zvake mbichana zvingotiwo mbichana asi anga singaputa imimi makagara navamujuru kwenguva yakareba muchifambidzana waisvikirwe ayo akana munhu anga ane chipo chokuridza mbira chipo changa chiripo zvekutaura kwacho zvavanotaura kuti mudzimu anosvika pana nhingiriri pana sekuru waisvika pana sekuru vachona iwo vanzi nhingiriri inge zvinonzi vakataura kuti mukomana mukaona achiita zvaanenge achiita musiya aite ndindi kumutungamiri sekuru Chaminuka ndo vaisvikirwa ivavo ndo vaipoterwa havanga ne dread rimwe raisvika kumusana uyu makatovaona uyu inini kuvaona chaziva zvandina ndakazoona mapictures bhozi vakazofa vakafa muhondo imomo regai tinzwe panapa kubva kuna mukoma Clive Malunga pana Sekuru Gora. Sekuru Gora ndakavaona pa College of Music pa Ethnomusicology ichiri kuna Lucky Street kudhuze nekusurajo pane net 1 apo vakangouyawo vachingozvifambirawo semuimbi ndakabva ndanzwa kuti ndo vanga vaimba panziyo dzese dzaEfati Mujuru. Saka ndobva ndazonzwa nhoroondo imwe yakandirwadza stereke yekuti dzimwe nziyo dzakaita kuti vaMujuru vanopiwa honorary kuWashington DC vanoticha pauniversity kuAmerica inziyo dzaitoimbwa naSekuru Gora. Ndakati mai we ndakati Sekuru Gora saka ndezveshuwa here zvandiri kunzwa zvikanzi ndini muzukuru saka Sekuru Gora vaimba asi munhu aibuda apa zvainzi Efati Mujuru and the Spirit of the People. Handisi kureva kuti mama albums but makateerera mama albums unotonzwa kuti voice riri kutoshaura apa ndera Sekuru Gora. Mama albums of course munotonzwa kuti airo ndera Efati but music yaakanotora yanga ine highlights ndo ya Sekuru Gora manje. Saka ndakati Sekuru inini ndoda kukubatsirai. Sekuru vakati pakanaka. Ndobva ndazovabatsira ndakatora ana mukoma Jonas Tole ana airidza nanendi Brown anonzani uyu Adam Chisho naSemataure kuti apinde mustudio. Ndini ndakatomudaidza through Professor Zindi vakauya naye kubva kuChristmas pass achibva kuKwamutani. Ndakati ndoda kuti arekode Sekuru Gora. That was his first interaction nevaimbi vemuno kuti apinde mustudio yekugrama achirekodha 2 songs dzaSekuru Gora. Saka paakarekodha 2 songs dzaSekuru Gora vanhu vakanditi anoridza jazz saka achakukanganisira music. Ini ndakatoona kudhara kuti vanhu vanotoridza jazz vari very creative pandakamboridzana mukoma Jethro Shasha. Saka akaridza ndobva tati all right atafara nekuridza kwawaita because ane maridziro ake same. Ndobva tatoda kuti uchiridza futi album rambuya Beulah Joko. Ndobva arekodha narambuya Beulah Joko ana Jonas Tore vachibheka futi. Ndopa akazoonekwa namukoma Thomas Mapfumo information zvikanzi pane mumwe mufana anoridza madhiramu zvekuti do akaunzwa muno muna Clive kubva kwaMutani. Ndobva atorwa namukoma Thomas. Ndobva angozoti garei anogara mwedzi yakawanda nokuti iye ainditaura kuti mukoma wangu asingandipe mari iye aindifadza. Ndobva adaidzwa naAndy Brown. Swanzi naAndy Brown chiuya iwewe takuda kuti tistate takuda kutanga ini ndabva kuIlanga ndakutanga inonzi Storm.
saka iwewe ndo wa treasure ndobva abvanzi omwe ese ndi akati zvangu zvaita ndobva aenda manje kune homwe ndiaibata homwe yache saka imimi madaro ana Jonas Tole vese vambva mavaunganidza ko vasikana vaimba vanga vapo vasikana ndainotora vanotamba zvekutamba like izvezvi tainotora mumagroups ane mukurumbira like kwana mukoma Oliver namukoma Thomas. Kwana mukoma Thomas vasikana vari kutamba pavhidhiyo yasekurugora ndi kudzichira Museni naTendai Ruzvidzo vese vakashaya. Ndo vandakanotora ikoko nevamwe vaizoridzawo mabhosvo ndainovatora mumagroups imomomo vandainzwa kuti vane mbiri kuti Sekurugora music yavo inyatsonzwika zvakanaka. Asi pakashaya Sekurugora kana muchiri kutondera but mndaranga yakachena ari smart kapepe ndakaenda mumashopu ndobva ndaenda kushopu imwe yanga iri pakona pa First na Nelson Mandela yainzi Baker Street mazuva acho iyo Nelson Mandela yainzi Baker Street saka iyo yainzi Bakersfield. Bakersfield ndine shamwari yangu ndiye akurana kudani kudhuze nekudaniko kune Mahachuku anonzi Mahamad. Ndakati Mahamad iwewo neshopu ndikukumbirawo kuti uchenesewo sekuru wangu nevasikana vhidhiyo imbonyatsobudawo zvakanaka. Ndobva andita but unongonotorawo vhidhiyo udzoke mbatya dzichirichi dzakanaka usazozvisvibise. Mbatya dzaifanozvodzokera dzakadzokera dzakazodzokera mbatya saka ndobva ndachenesa takasvika mubva ndanyatsosarudza mbatya dzekuti sekuru vaite sei vanyatsopfeka. Ndobva vapfeka ndobva tanotora vhidhiyo yedu ndobva taita ndobva tadzorawo ndobva tapeta ndobva tapa Mahamad tsvimbo dzaangati mbatya dzaangati takati aiwa tatenda namangwana right. Kambo kaikai pamwe chete nevhidhiyo racho Sekurugora zvakavasitsa papi? Sekurugora vakatobva vatosvika pamalevels ana Thomas Mapfumwe nana Oliver Mtukudzi. Nguva diki iyoyo nokuti Jonas Tole ndiye anga ane gitare rembira racho saka akabvaridza nemwoyo wake wese pano mudhara anga ane 95 years. Saka mudhara akabva ashuta from nowhere to number 1 kana munozvitondera. Asi chitarisai muone pakazorwara Sekurugora ndobva tazonzwa kuti Sekurugora vashaya vanhu vakatsikirirana vanhu vakatotora mavhidhiyo angu iyayo vachiaridza. Asi ndepapi pamakambonzwawo vachitiwo tinotendawo vejena guru vakasimudzira Sekurugora kusvikira nhasi vatisiya. Inini ndakati ayo ini handitore mbiri emunhu atungamira kana vari nokuti ndakatoona kuti mweya iwo kuvanhu vatema especially muno munyika medu meZimbabwe munyika yedu yeZimbabwe nyaya yekuda kuzoita kupa mbiri munhu kuti munhu achitaura mashoko mahombe nenyaya yemunhu afa unovaona vanhu 20 bvisai mari achiri mpenyu munhu ndokurakidza kuti mune rudo handimaona. Saka ininiwo handina kuda kutopindira munyaya macho ndakangoti asi hamuna kutaurwa zita kana imi muri kusenza kumhepo kaimi munotoziva makatozviona makatoona undofunga makatoona kuti kwingoni vhidhiyo iri kutotarisika kumunhu washaka rikuda vhidhiyo kwingwana vaidwe saka nokuti katasa pepe iwo Sekurugora chaiwo hatingati pane kana sendera wara wakabvisa zvese zvakabva mukuronga kwenyu imimi kuti zvinge zvichisika ipo paya. Asi pazuva rekupedzisira imimiwo matemo acho makandwa uko ndakatoka
inonzi ethnomusicology muna 22 Luck Street. Inoitwa nezvei ethnomusicology? Ethnomusicology ndo pakatanga kudzidziswa vanhu vechitema nevachena kuridza nziyo dzedu dzechiwanhu tichishandisa mainstrument echiwanhu. Painana vana Dhomi Maraire. A good example, Clive Malunga. Clive Malunga akabuda mumaoko mamukoma akatodzidziswawo kuti mainstrument zvinotangira apa zvichitangira apa. Mukatarisa paakatanga iyo song yake album rake rekutanga rakarekodwa nemainstrument vachishandisa needs amukoma achigara zvakare under the name yaMujuru kuGlenview. Wakatanga mchiri kutonderera album raakatanga kuridza Clive akatanga inonzi album yake yakanzi Jena Guru. Iyo iya ndo yekutanga yakaitwa under the umbrella yaMujuru. Ashandisa mainstruments zvese. Yes, and ini ndaitove one of those guys ndaitenge ndichitoripo ndichiteererawo music yake ndichirongedzawo mainstrument munoziva panei pachiitwa practice. Kana muri vafana muchingomira tinenge tingodaro asi muchiona kuti zviri kuitika ndizvo. Aiwa, so ipo paye tingati siso band rakashandiswa ipo paye ranga riri group rawaMujuru reka kuti Clive anga ndirake. Clive akanga asati ane group, akanga asina group raakanga ainaro ndiro raMujuru. Saka group iroro angakwanisa kungoita damba refu chete negroup iroro. Manzo apo kasekuru munyaradzi Mujuru right kwanzi mudhara anga akupota futi achibirwa futi kiti yake yaive nayo yanga ichinzi yanga yakanaka yairira samare yanga yakabva kamiri kwemakungo. Kuti ndikakutaurira izvo kumashure zvakare tine maincidents akaita sekuti even wana John Chibadura chaivo vane mamwe mainstrument wavakafa wainawo bendi ravo wahaya asina kudzoka PA system vakauya kumba kuGlenview vachihaya mainstrument vahaya mainstrument ndobva vati vari kundoridza kuchitungidza kuzvido bar varidza iko kuya havana kuzodzoka nemainstrument aya nechikonzero vangotiwo mainstrument aya akarasika zvikapera zvakadaro. Watora kit yemunhu wozongoti yakarasika. Simba rako rinenge riri pai? Chaitika ndechekuti vanhu vaitora mukoma sekunge munhu ane zvinhu zvakawanda ndekuti mainstrument andikutaura taigona kuti paionera about 3 masets emakeyboard, 2 masets emadrums, mamicrophone aya mamwe acho handichatotaure saga. Ndiri kuyeuka one of the days tiri kwaNyamutamba vakomana vanavenzwa vana Jona anzi Jonas Stola airidza lead guitar. Malead guitar akanga ari 2 pagu2 ese akaenda kushow asi 1 racho rakabiwa panguva yebreak rikaenda kundotengeserwa Big Tembo achiridza Nyamutamba hotel. Rakabiwa sei? Rakabiwa pabreak rikaburiswa rikaendwa naro. Akaritora imwe muri kufunza ndiye akariburisa ndiye. Aiwa ainzi Jona nekuti takatozoteera kuna Big Tembo. Jonas Tole vakamburidza futi namba. Noti kuna Jona ukuridza sabhuku. No. Kune Jona ainzi Jonas Story. Ainzi the lead. Aina mugoni. Alright. Asiri wewe Deep Horizon. Alright. Kuna Jonas Story. Ari kupi Jona? Sina any link. Okay. Akaba lead ro ndobva abuda naro. Ndobva rabuda. Nevakomana vamadhomi nemadhomi ndobva rabuda ndobva raenda. Rikanotengeserwa Big Tembo. Akanotengeserwa Big Tembo. Takazorikavha kuma 3 kuti panapa gitara hapana kwakuchimhanya
munongoziva kune vanotaura ka taona gitara riri kuridzwa kulidi nekuti nguva yacho iyo zvandambotaura zviya zvekuti mainstrument iyaya tambo dzemoto wechirungu anga ari mashoma waiteta yekuverenga kana una mukoma Thomas wakanga usatowanazve zvikanzi gitara iri rinenge riri kuti tariona saka Big Temba akangoritenga ndobva atotanga nekurikwa kuridza ikoko kutongorova haana zvaari kuziva hapana zvaari kuziva saka uyu mukomana uyu Jona uyu paakabuda negitara achienda naro akazodzoka iri pastage because yanga iri break kai ngandipaione rimwe saka iri ranga riri spare rinenge riri pasaidi alright akabva ngosimudza nerimwe papa ndokuzoona kuti gitara haripo gitara hapana vanhu vakati ayo kune gitari riri kwakati tataona tikatonotora takatoenda netaxi panyamutamba paya tosvika azvishuwa gitara rototorwa nemabounce kwakutongodzwa koye akasvikirwa sei Big Tempo munozviziva vanhu munoziva mukuimba vanhu munozivana nyaya iripo ndeyekungoti handi unenge une security kainongoenda inoti tipeka chini machiwana kupi machiwana chinhu chedu ichi kungoti mujuru zvake akanga asiri munhu asi anoda zvenoise as long as akangoti gitari sezvitariwana ngaridzoke ndobva apfuurira mberi nebasa saka ndekumwe kukanywa kwavaitwa nevakomana vavaishanda navo nevamwewo vaimbiwo zvakare matambudziko avaisangana nawo koimwe incident yamakamboona vachivhiringidzwa vachikanganisirwa nemuimbi ndeipi dzimwe dzacho idzi dzinenge munongozivawo dzekutorerana vanhu vanenge vari vebasa waigona kuti iwewe nhasi uno uyu muine show pamwe muri kufungidzira kuti muchinda anoridza bass guitar ari kuuya otonzwa kwete nhasi haasi kuuya ari kwapiufarai macheka aenda sei takati neshow zvotora kuti gepi iro patosara negepi ndopamaizoona payapa kana kuri kuridza kuyako vanenge makungoti kana kuti music yenyu iyaya hazvichabuda vozi munhu amakarihesa naye makushandisa keyboard kukavha paifanoridza gitari kana makushandisa kutimbira dzimwe dziya dzanga dziri palead dzaakusenzesa akutochinja formation bass lead yero akutoenda kubase sure haichabudise kutarisaaichaburitse aiwa tadzidza zvakawanda apa regai tinzobvunana sekuru Sidin Marato ukwidibira kakushanduka karipo chakuita imwe miziki yacho yakuridzwa haichanzwisisika kwozoti kana even mapira macho dzimwe mapira unoenda unotoona kuti mbira dzakuridzwa idzi zvarasika ndofunga pane problem yekuti vamwe vanhu vakakura vasiri mazviri wozongoita zvekufundira munhu akakura mumazviri nemunhu akufundira zvakasiyana kuti vamwe vacho vazhinji vacho havanyatsoziva kuti dzimbo dzembira dzakamira sei kunotona vamwe kuti ukatomubvunza kana kuti zita ukamutaura kuti ridza rwiyo rwakati uchitaura zita racho chaiyo harizivi asi unozomunzwa akuridza rwiyo rwacho wotinga nambokuti ridza rwiyo rwori hondo zita racho nai akusaziva chaiko chako vamwe vacho vangu akangofundiswa mbichana vakungowanza timastaira zvekuti vazhinji vacho kuna vamwe kuti kana vamwe vacho vari kurekodha unongoona kuti vangomhanyira kustudio asi zvavari kuridza zvacho havasati havana kuibva zvokuti tumastudio twacho twawanda saka kangofunga kuti ndauda so vanongoendawo kastudio kari kuseri kwedhoo ungonorekodha ikoko zozobuda uchinzwa paredhiyo so unosiya kuti munhu aifunge chii kurekodha zvinhu zvakapusa kudai unonyatsoziva kuti munhu aifunge variko vari kuridzawo zvinani nekuti unotsonzwa kuti aiwa pa vanhu vanenge vari kuziva zvavari kuita havari kuziva zvavari kuita nhambira dzenharira ana maungira vakazoitawo zvavo version dzekumixa zvezvi asi zvakadzika mamaridziro avanoita unozonzwa kuti mbira dzikuridzwa dzirikudziwa navanhu vari kuziva zvavari kuita tumwe twacho tunge tumagaba unozonzwa kuti dzarasika
enda mbire efati mujuru ndonhonda ndakabata pazuva nasekereka tipfuure naye kamuse mvura nditi kanzirapsono mari dhinesha wadhiraivha ndichakusiya muri maoko anzwa dzika Felicitas Majengo titende kasekuru Maratu titende Fredrick Mujuru Munyaradzi Mujuru vese nevo pamujuru vese nasekuru Komboni kudevedzeko kaiva ndokutenda ivese mwara kuite zvakanaka